Welcome. Thank you for joining. Thank you for joining. Thank you for joining. Thank you for joining. Yaitimbotaurirana sevana vepasi sevana veZimbabwe ngatimbotaurirana mamwe issues atiri kusangana nawo. Welcome, welcome. Thanks, welcome, Maposa Wacho. Hello. Transition, you are the same, and all my Ruramai Mampofu. Welcome, welcome. Don't the evangelist Debra, and on my room is like in the Olinda area. I want the evangelist Debra. Hello, memory Yampidori. Hello, thank you. Hello, Kero Gauchi, thank you. Hello. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Esimaiti Timbaiwa, thank you, welcome. Toda kuti titaurane pane nyaya dzekuti dzinonetsa dzimwe dzachadzitaurike but dzinoita effect inosiya mudzi. Saka toda kuti titaure pamusoro penyaya idzodzo. Marita, welcome. Ruti Chemaita, welcome. Charlene Chirimo, welcome. Ndiri pangu akadi yako anzi makasimba here ndiri pangu akadi yako. Lorraine, thank you, you are here. Nenuwo ndiri pano. Yaititaurane. Thank you, Simeli. Thank you so much. Hallelujah. Ndoda kutendai nekuuya kwamaita. Handichada kuti ndinyanye zvangu kupedza nguva. Ngatingodedzane kana pane mumwe unofunga kuti ari kunetseka nenyaya dze-self esteem, dze-rejection, dze-confidence. Munoziva zvakawanda zvinoitika muupenyu zvinotinoka down. Zvakawanda zvinoitika muupenyu zvinotipwanya, zvakawandisa. Sometimes zvimwe hazvitaurike unoshaura kuti wozviudzani. Zvimwe zvacho unosvika kuti ndikatoudza vanhu nekuti wakamborwadziswa wakutya nemwoyo wako uri kuchengetedza mwoyo wako, but at the same time welcome Cherry Poki, thank you so much. Thank you so much for joining. Saka zvakawanda zvimwe zvinhu zvokuti unoshayiwa kutaura naye makore atava anayaka nenyaya dzediaspora. Unenge usina kana kuti unotaura naye vari kumusha vari kutotasirawo kwauri. Ndiwo uri kutovachengetawo kuti uvaudze nhamo dzako. Munozoti mwangu zvakaoma. Ivo vari kutoti wewe ndiwewo breadwinner. Iwo apa une ma-issues ekuti haugone kuti waudzani. Haukwanise kuudza shamwari dzacho dziri kuti let down many times. Haugone kuudza murume unogara naye varume vacho vamwe mazuva ano varume veplastic chaivo vekuchina. Saka hauna sometimes munhu kuti utaure naye asi unenge une zviri kukuremera. Welcome Kimberly mwanangu, thank you for joining. Waita hako ndiri kukona wauya. Saka pane zvimwe zvakawanda zvokuti hatina wokutaura naye asi nhasi ndangoti tiuye tingotaurirane.
timbowana nguva yekungoti tingotaurirana kuti zvimwe zvacho todhila nazvo sei. Moziva kuti nyaya dzinorwadza dzekuti unoona kuti nenyaya yerejection pauri kuda kufita pese uri kutadza kugamuchirika ndopamunozoona mumwe munhu anonozvikanda kana mumaoko emurume womunhu iwe akungotsvaga munhu anongomuti I love you, umwe akungonozvikanda chero paazvikanda nenyaya yekuti ane need, unenge une need yekuti uri kuda kudiwa asi uri kushaya ari kukupa rudo rwacho. Saka ndo dzimwe dzemaissues dzatoda kuti titaurirane, ndozoti togona kutadza kutaura zvese nhasi, asi ndoda kuti timboedza kuti titaurirane kuti tione kuti tingabatsirisane sei kuti tigone kudi kubatsirika. Ndiri kuisa nhamba dzangu apa kuitira kuti anenge achida kuzoti ndichazoita nguva yekuti ndoda kuti kana muchikwanisa tigofona tigoona kuti because it's a very big issue, but munhu akafona tinoita direction yekuziva kuti pamwe chii chatinganyotaura nezvacho. Asi ndoda kuti tinyanye kutaura nezvacho nhasi, ndoda kutaura nyaya yeconfidence building neself esteem. Chii chinonzi confidence, chii chinonzi self esteem, chinoaffecta chii? Munhu uchimuona paanosvika pamberi pako uchimutarisa, chii chaunotanga kuona? Sometimes hatirealize, but pane zvimwe zvinhu zvokuti iwewo wacho wakapwanywa pese pawapinda zvokuti wanguva mapisi, paunosvika pese vanhu vanotanga kuona mapisi ari mauri vasati vanzwa zvaunotaura. Unozosara wotaura vanhu vatojaja vatopedza, dzimwe nguva inyaya yakatanga kuzikamwa nezita rako yakamhanya kumberi, pawakuzosvika panzvimbo vanhu havachakutora serious nenyaya izvi zvavakanzwa. Saka zvinhu zvese izvozvo zvinogona kupwanya chi self esteem yedu. Asi nhasi ndoda kuti timbonyanya kutanga kutaura nenyaya rejection, nekuti rejection ndo chinhu chinonyanya kupwanya self esteem. Rejection inoitika munzvimbo dzakasiyana siyana. Pane rejection inoitika muvabereki, mufamily, kuti unosara wozvarwa. Vamwe wedu tiri pana amai, wakatombopuwa nhumbu ukamitiswa, mwana iye akarambwa. Kumba kwenyu vabereki vakati hatidi kunzwa nezvazvo, ukatambudzika nemwana iye uchiti mwana wangu ndomuchengeta. Dzimwe nguva zvaimborema woita kunge uchasvika ucharasa mwana iyeye, nekuti iwo wachonaka une zvako zviri mauri zvisina kudi, manidzi asina kumitwa. Apa waane mwana iyeye atosuffer rejection from birth. Kura kwake kwese akutokura nerejection. Vamwe vacho ndimi muri vana vacho vakarambwa from birth, mai vako ndokushingirira, pamwe mai ndokuzofa, hama ndokukuchengeta pano napo, hama ziya pamwe ndokufa, ndokubva wanzi uri mwana mudiki waenda wotanga kuzvitsvagira mabasa kuti uzvichengete. Nemukuzvichengeta imomo nekuabhuzwa nekurepwa nekuita sei muhama mawaitsvaga chikafu. Munozoti research iri kuratidza kuti pavanhu vakawanda vari munyika vakaabhuzwa muhama mavakakurira. Saka ndo zvimwe zvatoda kuti titaura. Thank you my band, I salute you man of God. Hanzi awesome topic. Mozo dzimwe nyaya hadzisi dzemumachechi, inyaya dzedu sevanhu. Pane patofanira kuti inini ndiri evangelist, ndiri pastor, asi ndiri amai, ndiri mukadzi akaroorwa, ndine vanawo, ndine hamawo, ndiri musociety. Saka pane pamwe patinofanira kutarisa reality yezviri kuitika chezvo takatarisa kuti chii chiri kuitika muupenyu hwedu, chii chinonzi unhu hwedu. Moza vanhu vatema takakura chinza mutaure, unongokuvarira mukati ukataura wonzi wakangwarisa kana kuti une rafu. Asi zvimwe zvacho zvakatotikanganisa, hatichagona kuzviexpressa kana pane zvatiri kugutsikana nazvo. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatoda kuti titaure nazvo nhasi. Ndoda kungotanga nekutenda Sisimeli. Sisimeli ndoda kungoti Mwari vakuitire zvakanaka kuti piwa mukana kuti tuye titaura nyaya dzakadai idzi dzesociety. Kuna munhu zveshuwa kuti anenge achindoziva zvese, asi mauti ngatimbobatsiranai kuona kuti tingabatsirisane sei nemaissues ari kuti affecta sevanhu. Saka ndoda kutenda Sisimeli, Mwari ngavarambe vachikuwedzerai wisdom, glory, business ngarikure, zvese zvamunobata ngazviendeke, mufaro mukati memba, zvese zvamunoshuvira Mwari ngavakupei. Muitirwe zvakanaka, ndinokutendai nebasa ramuri kuita. Tinotokuonai kuti muri kuita basa raMwari. Munozoti kunamata hakuzi kuenda kuchechi Sunday, kunamata mabasa muri kubata. Sisimeli anotyisa. Ndinotombokusarendai kuti mukadzi uyu Simbairi anoriwanepi. Mwari ngavarambe vachikukwidziridzai, ngavakupei vanhu vanoramba vachimira nemi. Diaries, ndinoona kuti Diaries yakazara vanhu vane rudo, ende neniwo ndinotoiadmire and I'm proud to be part of Diaries. Ndinongotenda Mwari neuchenjeri hwakadai. Tiri kutodzidza kwamuri zvinhu zvakawanda. Mwari vakuitire zvakanaka. Ndozongotendawo nevamwe vese vanobatirana naSisimeli. Ndotenda vamwe vanouya vachiita zvavanoita pano, vachidzidzisana, vachiparidza, vachidi vana Apostle IK nana Mama Banda vandaona. Thank you so much. Vanhu ndo kunonzi kushanda pamwe chete. Mazuva anaya chatochibharanzi cheumbimbi ndoga. Zvinhu zvese zvakuda kungobatirana. Pane chimwe chandisingazive chandotoya ndodzidzwa kuna Sisimeli. Poitawo zvimwe Sisimeli zvavanoti mbondiudzaiwa pandimi muri kumachechi. Vamwe voti mbotiudzaiwezvo. Tichingodaro tese, we need every information is important. Hakuna munhu anorarama ari ega. Thank you Leonora, thank you Sisimeli. Zveshuwa tinozvitenda. Chandati masimba, these are not games. Ndichainzwisa kuti yaipi.
And so I thought it was smelly hosting. Oh, okay. I want to know tender. Mkoma masimba makadieni. Ndino kutenda ichaisho. All right. Saka nyeda tulotana nasi ndiye rejection. Kuti chii chinombonzi rejection. Sometimes tinonida kuti tive nebigger picture kuti tibatsirike. Chinonzi rejection chacho chii? Kazhinji rejection kuti ukasvika panzvimbo augamuchirike, waenda uchifunga kuti ndinonogamuchirwa, mungave mufamily, nokuti rejection inoitika munzvimbo dzakasiyana. Mufamily chaimo unogona kurejectwa, vanhu vagodedzana kumariro, mameseji agoiswa pagofomwa mawhatsapp group iwo ugosiiwa. Zvigokurwadza kuti ndakatadzei chii? Apamwe hapana chawakatadza, panongori neguwa rakatendera mufamily kuti amene anenge ari kuenda kun'anga kana kuti anenge ari kuita sei, vanhu vakutokusiya because of that. Pozoita rejection inogona kuitika mumarriage. Mozoti mumarriage mako unorejectwa nepartner yako zvekuti unoshaya kuti nhai wedu we ende zvigokurwadza. Unoita murume kana mukadzi wako wekuti haakudzowo kana kuti I love you, haafambe newe, haakutengere hembe, haana chaanokuitira. Thank you Blonde Onyamukuru yanzvadzi yangu, hanzi thank you host, thank you so much for joining, ndotenda nekuya kwaita. Saka zvese izvozvo zvinhu zvinorwadza kuti une murume wako mumba, kana akuenda kutauni anopfeka-pfekawo, kana une motikari chaiyo agodhiraivha agoenda agokusina mari yekombi. Irejection yese yomarriage. Munoziva here kuti mune vamwe vanhu vakagara vese vanotori nema60 50 years chaiwo, vekuti kwangu kugara unonzwa mai vachiti ndakangogarira vana. Apa mai vavo vane BP, mapiritsi nemapiritsi eBP. Apa chiri kurwadza pana zvimwe zvakambowanda. Kurejectwa nababa chaiko, havana kana ari kumbozoti I love you, havatombozvizive. Birthday ravo harina anoriziva. Iyesu vana togona kunge tichitorejecta tichivabereki. Tinoziva mabirthday evana vedu, tinoziva mabirthday emafriends. Ramai vako vakakuzvara, baba vako vakakuzvara, hauzive kana zuva ravakazvarwa, hauna kana happy birthday. Saka zvese zvinogona kutokozawo rejection. Iyesu vabereki vacho, kuti birthday rako rinopfuura vana vako kana ungofonawo kana ungoti mama makadi happy birthday, hapana. Saka zvese izvozvo zvinhu zvinokoza chi? Rejection. Saka chinombonzi rejection chii? Mumashamwari chaimo chaimo. Unogoedza mai mwana ungosisitira nekutengera vamwe mapoto. Shamwari yako ukangotambira kamari ukaona ndiro yakanaka tray wamutengera. Iye haana kana chaanokuitira. Unozomuna munhu saka titi varakatakura rinozisaga remapresence. Achiendesa kumwe munhu asina kana chaanombomutira. Asi kana akuda kuwana kusiyira vana kana achienda basa anouya kwauri. Iwo kana achidahewo panouya kwauri. Asi musi wawana mukana unomwena akuenda kune rimwe zishamwari rine klasi raakuenda akatakura akasisimara kutengera mapresence. Unotosafa rejection. Zvimwe zvacho haugone kuzoenda kuvanhu kuti imi vanhu imi munoziva kuti ndiri kurwadziwa. Haukwanise. Saka zvese izvozvo zvinhu zvinorwadza. Saka ndangoti nhasi timboya titaurirane, tisimudzirane, tikamfotane. Patinokwanisawo kuchinja isusu, because pakuvhara nyaya yerejection nesuwo tinotokozawo rejection kune vamwe vanhu. Do you know kuti kune vamwe vanhu vatakakoza rejection wekuti izvozvo hadi kana kuona but iwe uchatozvizive. Why? Because wakataura one sentence. Ini ndakambonzi neumwe munhu umwe musi ndichiri kukura ndine kabhodhi, ndave nekabhodhi kadiki ndandakaonda ndichikura. Saka ndaidya zvokuti ndichida kusimba asi zvairamba. Ndobva ndanzi neumwe musikana, tiri kuenda kupati but haya vakaonda semamukwane nokuti kurudiwa vanenge vakapfeka matrauzi. Apa ivo vanga vari vasikana, taitamba tiri 4 vasikana vave vanga vari vasikana vane magaro mahombe, vane mabhodhi mahombe, vaifitwa nematrauzi. Ndandakaonda ndiri kastiki. Zvikanzi haikoko hakutomboite vanenge imimi. Zvakandirwadza zvokuti ndakaita mazuva ndakuita overeating. Ndakatanga kudya chero chandaona ndichidya mafuta enyama, ndichitenga nyama ine mafuta, ndichidya ndichitira kuti ndisimbe, nekuti ndandasafa kwandiri. Iye haana kutozviziva kuti zvarwadza kusvika ipapo. Asi ndakatoita makore ndichiti ndikazvitarisa pagirazi ndinozvituka kuti mai vangu vakazotadza kuti nditowo munhu akasimba sei ndakazoita chimwe. Dai mai vangu vakarorwa nemurume akareba pamwe kana nemurume akafuta. Ndakatanga kutuka namai vangu chakuti kusei vasina kundita kuti ndiite zvinodiwa zvaita kuti nditadze kukwana pagrupu remashamwari. Saka unorejectwa nzvimbo dzakasiyana pabasa. Unogona kuti wewe ndiwe unoshanda basa ukushishitira uchishanda, asi unozonzwa pakutendwa panotendwa vamwe vanhu. Kunzi ninge ari kushanda, ninge akazoita kuti kampani ite profit, asi kana manager asipo munhu yanenge akarara, iwewe ndiwe uri kushishitira. Asi unoona pakutendwa kwevanhu, kana nyangwe pakatonzi pakubudiswa vanhu basa, panotobudiswa iwewe posara veve vanga vasina zvavari kuita. Saka zvese izvozvo zvinhu zvokuti haunawe kuzviudza. Haugone kunotaura kuti vedu ndine zviri kundirwadza, asi zvinorwadza. Inyaya rejection. Saka ndataura ndikati different types of rejection akasiyana siyana. Ndataura ndikati mumba chaimo chaimo unenge wangogara nemurume. Do you know kuti unogona kugara nemurume akakuroora chaiye, payslip yake hauizive, pay yake hauizive, haabvunzike. Kana ukada kumubvunza anokurafura zvokuti unoudzwa kuti enda zvako, enda.
handina kana basa newe. Iwo apa uri kuti uende kumba kwako choudzokere munoziva kaucha yedu. Haugona kudzokera kumusha kuti ndadzoka hasi kundipa rudo. Akanyima chikafu here? Aiwa, chikafu chiripo. Akunyima chii? Ari kurara pamba here? Ari kurara pamba. Saka chii? Akanditi hana basa neni, haasi kunditaura. Vamwe vanotodhiprivwa chero bonde racho chairo rawakavinga racho iroro. Kunenge kwangu kugara ndakamboita mudzimai wandakataura nezvikanzi pagore zvinoitika katatu chaiko. Asi mukadzi iye akanga ane depression, akanga ane BP, ndinongoshinga ndikadzokera kumba vanonoti wadzokererei? Hazvito ndidzokere kumba vakati zvowarambwa here? Handina. Saka chii chandakagarira? Ndangogarira zita. Vabereki vari kuti kwakaroorwa ndozvinoita dzimba shinga. Saka mukadzi uyu muri kuona kuti ane deprivation. Kusikwa kwatakaitaka takasikwa naMwari kuti mwiri wako une zvaunoda, une manidzi emwiri wako, une manidzi epfungwa dzako, maphysiological needs. You want to be loved. Kungofuma uchinzi hello sweetheart I love you. Unozodheera kurese mazuva ese sevakadzi. Kana ukangonzi morning sweetheart I love you. My God, kana kuti haunditume kana kukubikira. Ndinomhanya ndinonzwa energy imwe. Ndinozviona ndaa beautiful. Do you know ukangonzi I love you ukazvisasa pamira unobva unonge so beautiful. Amene zvazvinongoita so zvinongokupa kamwe kamanyawi so kungonzi I love you, you're beautiful. Zvinobuild a self esteem. Asi ukagara nezimurume rekuti haritaura newe kunzwa kuti kana waita something wrong ndoparinotanga kutaura. Unonzwa moza pana murume kuti unotozeza achipinda. Wabika chi? Ungabika fish every day. Una sadza rawabika zvarakaita. Una zvawakaita. Tarisa kufuta kwauri kuita, tarisa kuonda kwakaita ukasviba. Munozwa kuti zvinhu zvakadaro izvozvoka zvinosiya ronda rekuti unozvivenga. Saka all those issues, ma-issues atiri kusangana nawo. Vamwe handisi kuti rejection inoitwa vakadzi vega. Chero varume chaivo. Kuna varume vasikana tina hanzvadzi dzedu dzimwe nehama dzedu neshamwari dzedu. Sekuti unomunzwira tsitsi anojandaidzwa nemukadzi kuitwa chibhora chaicho. Anenge achiudzwa kuti hausi murume, wona una mamasuru, wona vamwe varume vari kuzodai. Handi muri kuona. Saka zvinongorwadza. Isusu tinorwadziswa tichirwadzisawo. Asi pakutaurirana kudaika kuita kuti tiraise awareness. Thank you Marita, hanzi so true dear. Ichokwadi Marita. Nyaya rejection yakaoma haitauriki. But inorwadza. Saka kuti titange kuti tionesane kuti tingadzile seiko nenyaya idzodzidzi. Nyaya dzerejection. Hazina tendency kana kugara nezigadzi futi rinodaro unopinda busy. Tendency akuzoti murume here. Nezigadzi rinokushusha rinokuonesa nhamo. Hazina Matilda wangu murume sikarudzi inoita kuvigwa. Haadi kuonekwa akashama. But manje Matilda dauti utoteerera. Iyoyo inotori sign yekuti murume wako anotori ne-low self esteem iye wacho. Saka iwewe ndiwe watosovya wake. Chimusimudzira mukurudziridze. Do you know kuti nyaya yesikarudzi haisi yekuti munhu akachuza kuve zvaari. Akangosikwa wakadaro. Saka iwewe unenge wakufanira kuti uchimusimudzira uimencourage. Kuti shamwari, you know what is not everything. I love this about you. Do you know chere isusu vakadzi? Kuna mauti akanaka fesi asi chimiro pamwe hachinokumira zvakanaka hachinaonenge chino pasinokana neshepi. Tinenge tine zidumbu rakaenda kune chiasi fesi inenge yakanaka. Saka unongomusimudzira chaanacho ichocho chakanaka ichocho. Unozoti izvozvo ukamusimudziraka chero ipapo pacho pari kunetsa ipapo undozoona pachisimudzirika pachitoita zvakanaka. Saka inyaya yekungosimudzirana. There are some things zvokuti shuwaka munhu haana zvaanogonawo kuchinja. Inini ndine imwe hama yangu shamwari yangu akazopedzisira atsva kumeso. Atenga akaedza diprozona, akaedza ambi, akaedza karotina, akaedza chino. Anzi nemurume wake wakasviba unoita kunge munhu asingageze. Akatambudzika akaita makore. Achitifunge newe ndiudzowo ndinoshoreka here. Every day aigara achibvunza mubvunzo iwoyo. Saka shoko iroro rakaramba richimudya. Mamwe mashoko iwaya anorwadza. Akazopedzisira atenga diprozona, akasvika mbichana, akanotenga imwe inowedzera, akazodini kusvikira azotsva ganda ezvinoganda rese rakatsva. Inyaya yekudi yekushaya kusimudzirwa. Saka naturally tino need yekuda kusimudzirwa. Tine need yekuda kusimudzirana. Saka tese tine juti rekusimudzirana. Chero shamwari chaizvo dzinotoda kusimudzirwa. Chero vana vanoda kusimudzirwa. Vabereki chaivo vanoda kusimudzirwa. Kungofona kuti mama makadina baba. Tiri kuda kusvika kuti zvina zvinaumira mushe nhasi hangu handina mari, handisi kukwanisa kutumira mari tiri pa-lockdown. Asi ndangoti ndikuti you are special. You are very special. Handina credit yakawanda. Unotoona baba namai vasimudzira nezvabatana maoko machembere zvakutodanana nenyaya yekuti wavasimudzira. Ugongofonera kana munin'ina wako chaiye. Uri sei munin'ina kuri sei? Handina hangu mari yekukutumira but you are special.
Makadi mukoma sisi muri sei? You are special. Those little things kungocheka on each other. Because many times tine sisi mekuti haasi kufona ndinongomufonera saka ina handisi kufona hausi kuziva zvaari kuita go through. Saka inyaya kungotidi tisimudzirane. Hale anditi. Saka ndauti ngotaura nyaya rejection. Kuti chii chinonzi rejection? Rejection ifeeling yaunoita kana waenda panzvimbo kana kuti une vamwe vanhu pauri kutarisira kugamuchirwa nekudiwa. Asi watarisira kugamuchirwa nekudiwa, wobva wataridzwa kuti hauna basa wotadza kugamuchirwa. Ukatadza kugamuchirwa zvinosiya zironda. Unofila kuti pamwe pane chandaita chiri wrong, pane zvakashoreka pandiri. Saka zvinopwanya mweya wako, self-esteem yako inobva yapwanyika, confidence dzopwanyika. Hanzi naShadrach, chandifadza muri kubata both sides saPauro. Akati mukadzi submit to your husbands and husbands love your wife. It's a duty of both. Thank you so much Shadrach. Notenda nema comments akadai. Nyaya rejection hairwadzi varume vega kana vakadzi vega, inorwadza munhu wese kubva kumwana. Everyone anorwadziwa. Saka munhu wese paunoita action yako imbozvipa nguva yekungofunga. Pane umwe munhu akataura, mumwe akanyora quote yake akatizvo, whatever hands before you say something, play it back as if it's someone saying it to you. Usati wataura chinhu chimbozvitora kuti zvauri kutaura izvozvo ndiwe uri kuzvitaurirwa. Imboimagina kuti ndiwe uri kuzviudzwa nemumwe munhu zvauri kuda kutaura izvozvo. Usati wazvitaura imboimagina kuti pane mumwe munhu ari kukuudza izvozvo unonzwa sei. Kana waona kuti uchanzwa sei wozozvitaura. I know kuti tese nyangwe inini dzimwe nguva handitombowana nguva iyoyo nokuti pamwe ndinogona kunge ndagumbuka nechinwe chinhu. Kana ndagumbuka munoziva vakadzi zvatoita ndikatsamwa nhasi ndinotanga kupopota ndichitaura nezvakaitika 30 years ago nemagirlfriend akamboitwa kudhara, ndinotanga kutaura kuti kuita kunge zvaitika nhasi. Zvoti muri kuti neiwe uchikutaura nyaya yachipo nhasi 2020 uno nyaya yachipo yakaitika 2005. Ndo zvatinoita kana tagumbuka. Ndogotanga kuda kumudzikisira. Dzimwe nguva munozoti iwewe kana ndiwe usina self-esteem unoda kudzikisira Mwari pa next to you so that you feel good. Kazhinji munhu anokurwadzisa kana kushungurudza ireflection yake iye zvaakataura maari. Kuna mwana kuti kana iye akatakura bitterness anoda kucreate kuti akusiye une bitterness newewo kuti afile good iye. Saka the way someone may talk to you is not about you. Ireflection yake iye zvaanonzwa. Ndogona kuya pana pandotanga kubhasha sisimeli. It's not about sisimeli, it's about me. Ndatadza kucontaina sisimeli, saka to make myself feel good ndotanga kuvadzikisira. Saka vamwe venyuka mungarwadziwe nekudzikisirwa kwamakamboita. It's not about you. Emptiness iri mumunhu imomo iyeye, that emptiness iyoyo haasi kugona kudhila nayo iye pachake. Saka because haasi kugona kudhila neemptiness yake anoda kuti ive contagious kune vamwe. Saka kana akuona iwewe kuti uri kufara anorwadza kuti unogofara sei ini ndichitadza kufara. Saka anoda kuita expose bitterness yake kwauri, but haagone kuya anoda kuti ufile bad. Makambona kuti kune munhu anoda kukuaccusa zvaanyatozoti hauna kuita. Kana kuti anouya kwauri zvonzi vanhu vari kuti ari kuzvifunga kuti iwe unoza hembe yako iyoyi pese paunoipfeka vanhu vanotaura indatonya ndaiti zvandokuudza sei nhasi ngada hangu kukuudza pachiwe uri kuramba uchingoipfeka apa mwoyo wako uri kurwadza kuti une hembe yako yakanaka akuti hanzi vanhu vari kuti anoziva kuti akakuudza kuti vanhu vari kuti uchasara usisina confidence uchasara usisa trust vanhu then waaglued paari iye waadependent pana iye ari ega. Handiti kana wadependent pana ari ega ka okumanipulator dzimwe shamwari munoziva kuti manipulators they destroy us. Hanzi namai banda very powerful, bitter people try to pull others down. Yes my banda, that's very true. Munhu ane bitterness ari dangerous. Saka the best kana une shamwari iri bitter ka mubatsira aburise bitterness ushamwari ufambe zvakanaka, because akatoona wakambona kuti kana une shamwari kunetsa nemurume akaona muchifara zvenzi varume here watovaziva vaiwa vari kutokunyepera ndozvavanoita anonyepedzera ndozvaita wangu matsotsi vasi vese matsotsi kungotiwo pamwe wakasanganisa netsotsi. Saka zvese izvozvo zvinhu zvinodi zvatinosangana nazvo mukufamba. Haleluya. Saka ndoda kungoti nyaya yenhingikini indata nyaya rejection kuti rejection it is when you are not accepted or approved. It is when you get in a place and you are not accepted. Watadza kugamuchirwa. Kazhinji zvinotadzisa kugamuchira zvakawanda. Tingagone hedu kufunga kuti hanzi na perseverance exactly what bullies do because they have low self-esteem, they make others feel bad. Yes, very true. Saka nyaya rejection izvaineta kana kuri kuvana vadiki ino manifesta as mabullies.
ndopamunoona vana mwana anogona kuramba kuenda kuchikoro, iwo gomanikidza mai amuno kana shunga kuda kunzwisisa mwana mugomurovera neshamu enda chete. Mwana anosheya kutoita sei akaimagina treatment yaari kunowana kana asvika kuchikoro kuya anenge asinobhuliwa achidzikisirwa achiitwa sei. Amai hauna nguva yekuti umboona nguva yekuti utaure nemwana kuti chimbondiudza sei uchinyatsoramba kuenda kuchikoro. Saka it's important kuti ukaona mwana achiramba kuenda kuchikoro, kana kuti akuenda kuchikoro anochema stereka asi asiri mucheche. I know vadiki ma7 years 6 years vanenge vachida kusana naamai, but kana ari mwana ati kurei, gara naye pasi kuti mwanangu ndoziva kuti kuchikoro kunoitika zvakawanda. Kuri kuitikei kuchikoro? Chii chaunofara nacho kuchikoro? Chii chausingafari nacho? Chii chaungade kuti chichinje? Dzimwe nguva ukamuti bullying anoramba kutaura nekuti anosvika kuti mabhula aya akazozvinzwa anomukuvadza. Unomuti chii chaungade kuti chichinjwe? Kuri kuti uri kuchinja chikoro, chii chaungade kusiyira chikoro ichi? Unozoona mwana ako here kana achitaura. Some of the things takazvinonokera vana vedu vakatobhuliwa, asi kana tichine mukana, let's deal with it. Ngatibuilde marelationships nevana vedu kuti anogona kukuudzawo kuti kuchikoro kumama hakusi kuita. Ndinotukwa, munozoti vana vanogona kutukirwa chechi anopinda chaiye. Ndine umwe mwana inini weshamwari yangu akazoti ndinotukirwa waipinda postori, zvikanzi ndotukwa ndichinzi wewe unondipfeka magemenzi, ndo zvandotukirwa. Saka vana vanogona kunge vachisafa bullying. Izvozvo zvikamupwanya self esteem, zvinozoita kuti imanifeste serejection yangu pakukura kwake. Hanzi nainviolata rejection vamwe vedu yakatanga tichiri mudumbu. Yes, pane vana vanoramba vana vavo vasati vazvarwa, vamwe vabereki ndivo vanorejecta mwana because of gender. Vabereki vakati so yes, ndo zvimwe zvatoda kutotaura izvozvo. Thank you so much. Nyaya iyoyo yokuti mwana unenge uchida kuti mukomana kana kuti murume achikudza kuti kana ukasazvara mukomana hazviite unoenda, iwo wozvara mwana musikana, murume kana kukliniki kwacho kumaternity hatsike. Munozvo ndakamborwadziwa mundaenda unoona mumwe mutendi azvara mwana musikana, murume haana kana kuuya kumaternity, takatomutakura ndisu kumudzosa kumba, murume haana kana kutsikako. Zvandakakuzoti kana waita mwana musikana ndewako. Saka mwana uya mukadzi uya anga atenga preparation yemwana mukomana nenyaya kuti panga ane nhumba ida kufadza murume ndokutenga preparation yemwana mukomana, apa kusikana ndobva azeza kuenda zvikanzi handidu disappointika, asi ndozoti ndine mukomana. Nekuti apa akuchika ada kufadza murume, mwana azobuda ari musikana, preparation yese ndiye mukomana, zita ranga rakaprepewa ndere mukomana. Saka mwana wemusikana vakasinga vakangomupa zita ravo rekuti ngoni ranga rakapreperwa mukomana, asi rakazongopuwa musikana. Mwana iyeye nenyaya yekuti kubva ari mudumbu aitaurirwa kuti uri mukomana, zvakatomuita impact yekuti ndakatodzidza kuona kuti yezvo kune zvinonzi nhodzera yemashoko. Mwana iyeye akakura achifarira kuita zvechikomana, akakura achipfeka pachikomana, akakura achitamba nevakomana. Up to now mwana iyeyeka anotambudzika kuti anyatsobvuma kuti musikana, anotoda kuti ndiri mukomana, nenyaya yekuti rejection yegender yakatangira ari mudumbu. Saka kana ana baba vari pano ngavatibatsire, nana mai vari pano ngatidzidzisane kubva ichiri nhumbu kumurume kuti shamwari let's expect anything. Kana takuti taudaita mwana, Mwari chavatipa ndichocho. Vamwe varume unotozoona kusiya mukadzi wake unzi ari kuzvara vasikana chete oenda kumudzoko, unoti hanzi ndakutsvaga mukomana. Izvozvo zvinokonzera rejection futi kumukadzi wako unogara naye. Imagine kuti varume vazhinji makagara nevakadzi pamwe ane bundu rimwe rekutika antonga chakudira mvura inopisa. Iye muwo vakadzi futi sometimes we do that. Seuya angaisa yake kuti baba vapanhingikini jakubosi yavo hapana chiri kuitika. Nditi unenge wagara nemunhu iyeye apa uri kufila rejected, une need apa hapana chiri kuitika, ende zvinorwadza, zvinoshungurudza. Unopedzisira usazoti wodhila nazvo sei, kuti wotsvaga chikomba here apa uri kuti shoko raMwari hari kubvumidze, woita sei une need. Ndozvimwe zvoti unozoona munhu anozonwa mapirisi onzi akangozviuraya, anga ane motikari, anga ane chii, hapana chaishaya, hembe dzese mawodhiropu matatu. Apa chinhu chaanga achishaya chakoza rejection chidiki asi hachitaurike. Saka ndo maissues ari kusangana nevanhu mudzimbamwe atina wewaya ataurike. Amen. Saka toda kutaura nyaya yekuti rejection itaiona kuti ndo zvainoita. Saka tingadhile nayo sei, uye unoiona sei kuti ndiri kusafa rejection. Saka rejection zvainoita, ukange wakamborejectwa kana kuti wakatadza kugamuchirwa, unogona kuzvimanikidza kuti ndazvigamuchira kuti handina kugamuchirwa, I will accept to move on. Ukadaro unenge wawina. Asi vazhinji vedu haugona kuzvigamuchira, unozvitarisa wozvishora kuti asi pane chiri pandiri. Asi tisataenderera mberi, pane zvimwewo zvekuti rejection yachoka iwewe wacho no pane zvimwe zvinhu zvekuti character yako haigamuchirike. Munozoti kune vamwe vanhu ndaitaura nezviromane iri pandai venchiparidzawo pandaiparidza kuti kuna vamwe vanhu kuti character yacho chaiyo hautane kugumbuka, hautane kuita mudhu, haufarire majoksi, hautaurike newe,
amene zvokangoita so zvekuti nyangwe munhu angauya achifara achibva kwabva aushandike newe so unongoita kunge munhu anogara akatsikwa. Unoza wakambotsika munhu konzi unoita kunge munhu anongogara akatsikwa konzi every time. Saka izvozvo zvinodi zvinorwadza. Hanzi naRuth hanzi zvinoramba zvichibaya. Mera ari kuti hanzi best medicine follow some of the groups handichazoti nyaya ipinda kurasika. Saka ndo zvimwe zvacho zvinodi zvinodariso. Saka maposa ari kuti vana mai don't reject zvidora zviri mumba by having maben 10 kwai chinosimudzirwa nhasi tiri kudzidza. Alright, iyo nyaya yerejection sometimes inozodariso nekuti munhu wese anoda kuve loved. Do you know kuti pane pekuti une mari yako unayo asi hauna chaari kugona kukuda. You want love. Saka because une mari asi hauna love, pane paunoita sacrifice wega kuti you know what, because I want love ndogona kuchiitenga hangu love yacho ndingowana munhu anonditi chi I love you. Saka denial iyo, it's a serious level of denial. But you know atidi kuti tiitaure nenzira yekuti chinorwadzisana. Inotori enid ndo zvimwe zvacho zvatoda kuti tibatsirane kuti usazosvika pakadaro ungaite sei. Indotoziva umwe shamwari yangu akazopesera ati inini ndakungonorora chero murume wacho chandangoda murume wogara naye. Mari ndinayo, motikari 5 panze, basa mabusiness zvese zviripo. Asi handina anonditi love. Varume vacho kana vakandikavawana haadi kuroora, vanongoda kukushandisa vokusiya. Zviri kusiya futi rejection. Saka nyaya rejection ikai it's real. Iri kuitika muupenyu hwedu. Kana vamwe musina kusangana nazvo Mwari vakuitirei zvakanaka tinotenda. Asi ruzhinji rwedu day to day issue. Unogona kutenga une zvaunazvo zvakatowanda asi uchingotadza kugamuchirika. Saka ndo zvimwe zvatoda kutaura. Saka nyaya rejection pane zvekuti une fear of rejection because wakamborejectwa. Saka kana une fear of rejection kazhinji unoona kuti unozviudza kuti handichada zvekutamba nevanhu, handichada zvemagrupu, handichada zvekuita kuchechi, handichada kuenda kupi, handichada kusangana nevanhu vanorwadzisa. Saka munhu akadaro anobva azvi-isolata. Vamwe vanhu vaya vanozvi-isolata vekuti changu akatouya kuchechi kwacho hataure nemunhu anogara kuseri kumabhenji ekuseriseri kana kuti hatotsikiko pabasa akangoti vanhu good morning hataure nemunhu anenge akangozviti akavharira mwoyo wake akazviudza kuti ina handichada. Hanzi namaitina how do you deal nekunzi anovhaira cause you are living your happy life, kutonzi akuvhaira nekuti apa musoro pedu kundotraya kuwanza zvaunazvo kuti muite kunge makafanana. That's another issue. Funge zvinoitika stereki izvozvo maitina ndo zvimwe zvacho zvatinoda kuti tigotaurirana. We'll be able to come. It's a long topic zvotindataura nasimeri ndikasimeri nyaya ikaipere ne1 day. Nhasi toda kungotaura nezverejection asi hamene kuti tichakwanisa kupedza here zvese zvandinazvo because toda kusvika pakuti unoziva sei kuti ndinayo uye chinonge chichiitika mukati mako chii kana uchisafa rejection uye ungazogona kukunda sei. Saka I'm praying kuti tichagona kuzvipedza asi kana tikatadza simeli vachatipa imwe nguva yekuti tigopedzisa. Saka nyaya rejection pane zvokuti wane fear wazvivharira mweya wako wasarudza kuti inini ndakuzvivharira handichada zvangu. Pozoita zvimwe zvekuti wakaisafa rejection yacho kana kuti hausati waisafa asi unongofungira. Moza pane mumwe munhu utika akambosafa rejection haachagona kutrusta vanhu. Munhu iye anonetsa kudhila naye ndikuudzei. Akambosafa rejection akazviudza kuti zvona ndakuda kungwara. Moza kuti anenge achingwara pese pese kana tese tinozviitawo. Pane pekuti unoti now I'm careful. Ndikangoona munhu anoda kundikwereta mari ndotozoti ada kuzotiti kama upere handidi nemari yangu. Unotanga kuve careful woita paranoia. Saka kana wane paranoia inobhowa zvekuti ndo vanhu yekuti anongoti ndaona maziso enyu mamuchindinyeya, ndaona kutarisana kwenyu mamuchindinyeya, makazofonerana sei ndisipo, mune muri mashamwari kana kuti muri 4 moti muswepo wakafona zvonziwo makatofonerana naye saka maindinyeya. Anonetsa kudhila naye munhu akadaro asi haisi mhosva yake, akamborwadziswa akabhitrewa. Saka because of that akasara achifila rejection. Saka izvi nakufunga kuti I will be clever, I will be able to unpick pese pane rejection ndichangwara ndichizvionera asi hazvibude nguva dzese. Saka ndo zvimwe zvacho izvozvo. Saka nyaya yerejection yakakura inokoza zvinhu zvakawanda. Saka kune self rejection yekuti iwewe wega wasvika pakuzvisvora zvokuti hauchagona kuzvigamuchira. Ukazvasa pagirazi kudai unoita kunge uchazvipwanya, unoita kunge uchadi ndosvika vamwe chizopesa tenda kumasurgery, kumaplastic surgery nenyaya yerejection.
murume wako anenge achikudza kuti ona zimuno rako ona mazilips ako unopedzisira waita ngochanochekwa uiswa maplastiki zvimufadze kuti ugamuchirike. But rejection iyoyo inopwanya self esteem neconfidence. You start to live usisiri iwewe. Hauchazivi wewe wakufoswa to be someone that you are not. Hanzi naEdna Gotwe kokana wakakirwa dhoo pamuchato. How do you deal nevanhu vakadai? Is that rejection? That serious rejection. Ndinotoziva mumwe muzukuru wangu muzukuru weshamwari yangu akazvitwa actually nyaya yakadaro iyoyi Edna. Tichazotaura nezveizvozvo. Kukirwa dhoo musi wemuchato wachata uri kufunga kuti ndatambirwa nefamily yekwandiri kuenda vonokukira kuratidza kuti havana basa newe havakude asi murume akuroora anokuda. Imwe level of rejection inorwadza iyoyo. Saka dzakawandisa nyaya dzerelate. Hanzi namusha I can relate. Used to have a friend like that. Hanzi nataro Alexia, you are right, anti-protecting your heart. Unenge wakuti ndakuprotecta heart, but danger ndeyekuti now you become unapproachable. Saka in the process wako attracta futi further rejection, because vanhu vadata reach out to you vaya vari kuona wakavharira mwoyo wako. Saka nekuvharira mwoyo wako kwakaita kuya vanhu havachakwanisa kukupenetrata. Have you found out kuti kune mumwe munhu kuti unoti ndamboedzawo but penetrate ndamboedza kuti mama Saturday ndinofona muresearch weroka peti andipo ndiri kubasa. You can't penetrate munhu akadaro. Saka munopedzisira mangovharawo dhoo moti irega timusiye pamwe hadi kuassociata. Saka iwewo futi woona vanhu vasauye kwauri woti vanhu havasi kundigamuchira wotanga kusafa further rejection. Saka zvinhu zvacho zvese zvinoda balance. Usati watanga kufunga kuti vanhu ndo vane problem. Ini ndakazodzidzawo chinhu chiri nani. Imbozvitarisa iwewe. Because one thing chikuita kuti tisaunderstand rejection makuriro atakaita kuZimbabwe takakura tichinzi haufanira kuzviexpressa unonzi wakangwarisa. Unoona kuti wachero ukatsikwa nemunhu mukuru waigomera wakanyarara wozoti pamusoro manditsika wambotambura uchishoti womuudza sei. Imagine wati wetu ukakweretwa mari nehama ikasadzora apa mariyo uri kuida ukaudza mai vako kuti manje ndodini hai mama ndakanda kweretwa mari nambuya nhingi havasati vadzora zvonzi zvinonetsa chitongonyarara ndinyarare mari yangu chindoninyarara. Ukangoona vabvunza tete vaya zvonzi ungadidare nemwana wanzvadzi yangu ndakakubereka uri mucheche iwewe ndakakubereka ndikakuchengeta nhasi ndiwewo ndidai hapana izvo usatsika kumba kwangu handichada ukamadagura mari yako iyi kubva nhasi hauna tete handisisina muzukuru. Saka because of such things you now feel rejection but hauna chawanga watadza mari ndeyako. Saka ndo zvimwe zvacho zvese zvinotitambudza izvozvo. Family background dzedu Africa especially kunyika kwedu kweZimbabwe waitya kana kuti utaura kuti ndaane nzara waitya amenoka kukudzwa kapamwe ameno vamwe isitaka kudzwa chinzi kuti vaenzi vakauya haubvumidzwe kana kuuya kupfuura nepavari. Apa tichikura kateve nedzimba dzataiti handiti kwaiti mabedroom 2 koita kitchen koita yataiti dining. Ameno vamwe mai kana vamwe vakura masababa isitakakura marokesheni kwaita dzataakuti lounge mazuva ano idzi isitaingodziti dining ndo maitandarirwa ndo maidyirwa. Asi imomo macho mudining imomo ndo maigara futi vaenzi. Saka vaenzi kana vakatandara imomo haubvumidzwa kupfuura. Chero waane nzara chero waakuda mvura yekunwa haupapfuure kusvika vaenzi vazosimuka. Saka waimira iwe ukamira futi padhuze waidzingwa. Kana pane vakakura hameno kana makamonzi muchiri kurangarira nyaya yemusipite yekuti waiti ukangoda kuti umire pane vaenzi wainzi enda kwamainingi unokumbira musipite. Woenda kwamainingi wonzi enda uri kwakati hapana patisisina enda kwakati. Wapedza kufamba rokesheni rwese wozoya wonzi aiwa hakuna chinhu chinonzi musipite wangu wakamira pavakuru. Kuna naimwe zvinofamba pedu ndofarira kupi? Haungosina that freedom yekuti ndiri pamba yangu vaenzi vakauya waitoita eslave kuvaenzi. Kana pekurara chaipo maive musina kana peipa kuti unonzi apa ndo pekurara. Chero musiwoyo kana mukicheni machona kana zvirevo kuti munorana ukaisa rimwe gumbo pamusoro pemapoto ndizvozvo vaenzi chero vaita comfortable. Saka takadzidziswa kuti haukwanise kuzviexpressa hawaikwanisa waitofanira kudi kuzvininipisa. But level yekuzvininipisa yacho zvinova kuona kuti yakatoaffecta confidence dzedu. Makamboona chero mabasa matiri kusvika musengesusu kunana England unoona kuti unenge usina kana confidence kana pari pameeting chaipo kuti vamwe vachitaura vamwe vanenge vachisununguka vachichallenge ana manager. Isu kunekuyo takakura tisingaudzi uchizvarwa nakura vachallengwe. Saka waingoti chero mwoyo usingasvika muchire. Saka we didn't learn to express who we are and we didn't learn to appreciate that we also have a mind of our own. Izvozvo ndo zvimwe zvacho zvaakutinetsa kuti tichigona kuzviexpressa. Hanzi naye azvishava. I think ndosaka ndisingade vaenzi kana wangu
kana wanga uchidya wainzi siya usimuka. Very good. Yes, hazviya uri kurangarira makore edu chaiwo. Kana ndiro dzacho chaidzo kwaitotanga kudya vaenzi. Kana chikafu chikashota, imimi maizonzi kana nyama yapera kuvaenzi mozonzi bikezve nemavheji. Saka ndo zvimwe zvatakadzidziswa tichikura izvozvo, which was good. Ndo hunhu hwekunyika kwedu, ndo wainzi hunhu wacho ihwohwo. Saka waizoti ukaona mobva pane vamwe vana vacho vaizoti havateerere, ndikachingozhangandira tebva tatomunyezvonzi munokoni ngakazhangandira. But muri kuona kuti makore atave nhasi vave kuzhangandira, they are confident. Pana munhu kuti chero pakanyarira vanhu vese vanongoti tugu, ini ndizvo zvazviita, I will not do it, I'm not going to do it. Iwe wapa uri kubvumirana naye asi hauna kana confidence dzekuti uti kana neniwo ndiri kubvumirana newe, unobva wangonyarara. Vanhu vese obva waita kungewo nebehavior. Takakura tichifunga kuti behavior yakakunyarara kana usingakwanise kuzviexpressa. Saka all these things ndo zvimwe zvezvinhu zvinotinetsa. But zvese izvo zvakapwanya self esteem yedu. Hatina confidence dzekuraisa. Hanzi namaitina, hanzi anofumura hapo pane vanhu ivavo kuda kuuraya kabisira. No to rejection, abuse from our elders. Amen. Ndizvo chaizvo. I know kuti atingati panguva vangu vasingazviita havo vachiti vari kuti abuse. Ndo hunhu hwachona ndo kwavari ndo culture. Because pane nyaya yekuti culture, who are you? That was our culture. That was who we are. Patongotenda kuti naune kufamba kwataita tadzidza zvakawanda. Wakutoona kuti unotogona kuti uri mubhazi chaimo, unogona kutotsiurawo munhu ari panext newe kuti excuse me, uri kunditsimbirira. Kare tasingazvizive izvozvo. Waisvika unoza waiti ukakwira bhazi ukagara nemumwe munhu akakutsika, wainosvika worusvika wakagara wakadai nesaidhi apo wabhadhara mari. Uchisvika kungomuudza kuti vedu makanditsikirira. Kusvika wasvika unenge uchirwadziwa saidhi rese rasi wabhadhara mari. Kuti ungoti excuse me, ndokumbiriwa mugare zvakanaka. Zvazvisingaitike. Hatina kunge takadzidziswa kudii kuzviexpressa. Saka nyaya iripo ndeyekuti before you look at kuti vanhu vari kundirejecta, who are you? Do you accept yourself iwewe wacho? Usati watotarisira kuacceptwa nevamwe vanhu. Do you accept who you are? Uri kuzvigamuchira here kuti ndiwani? Uri kuzviziva here kuti uri ani? Kana usati wazvigamuchira kana uziva kuti uri ani, it's going to be hard for other people to accept you. Because unofanirwa kutanga wazvigamuchira iwewe. Kana wazvigamuchira iwewe, ndopaunozoona vanhu vanofanira kukuziva. Munoziva kuti kudhara taive namunhu zvanzi ngano dada vedu we. But munoziva kuti ndakazozvidzidza kuti chii? Musi ndichiverenga Bhaibheri ndakasangana nerimwe shoko rainzi hanzi ida neighbor wako, love your neighbor as you do to yourself. Ndopa ndikati yeso. Saka ndofanira kutanga ndazvida inini. Hanzi ida ari kunzokoka. Sekuzvida kwaunoita iwewe. Kureva kuti iwewe kana usati wagona kuzvida, haugone kuda munhu ari panext. Kana usingagone kuzviaccepta iwewe nemaweakness ako nemaimperfections ako, haugone futi kuaccepta munhu neimperfections ake. Saka inyaya yekuti iwewe wagona here kuzvida, usati wada mumwe ari panext newe. Sorry, panga paita interruption. Saka tandiri kutaura nyaya yekuti unofanira kutanga kudzidza kugona kuzvida. Kana wagona kuzvida ndokuti ugogona kudawo vamwe vechi vari padhuze newe. Saka nyaya yekuzvida iyi iri paviri. Pane kuzvida kusina wisdom, kwekuti unobva wangozviona kunge ndiwe wega munhu. Kwoita kuzvida kwekuti uri kudiscover kuti uri ani. Hanzi naKimberly, you can't love anyone else without loving yourself and your imperfections, unconditional love. Yes. Kana usingagone kuzviregerera, kana kuziva kuti ndokwanisa kutadza kana kuita era, haugone kuzogamuchira kuti kune vamwe vanhu futi vanokwanisa kuita era. Iwewo kana usingagone kuzviregerera nezvimamistakes awakaita, kune mumwe munhu anozvituka nemamistakes akaita 30 years ago, kuramba uchingozvituka nekuzvituka. Kana ukasagona kuzvigamuchira nekuzviregerera, haugone kuzogamuchira nekuregerera vamwe. Nekuti unenge wazviomesera, kuzviomesera kwauri kuita kuzviita wega ndokuomesa kwauri kuitira vamwe. Saka usati wagona kuti iwewo expect kuti ugamuchirike, iwewo wacho uri kuzvigamuchira here? Do you accept yourself chekutanga?
unozvigamuchira here kuti inini ndiri munhu ane mamistakes, ndinotori nepandinotadzawo. Kana wazvigamuchira, you are work in progress. Hapana munhu akambotanga achingori perfect. Pane zvinhu zvatiri kudzidza, munoziva kuti zuva rega rega uri kudzidza zvakawanda. Saka ukasazvipa nguva yekuzvistada kuti ndombonzani inini, ndirani, ndofarira chii. Because zvanaitaura kuti takadzidziswa kuti haugone kutaura chaunoda checho, unoti ukanyange ukanzi tabika chakati, munoda here? Ndinoda ini. Unoziva nechausingadye chese. Unozoona mumwe munhu mapedza kudya muenzi uyamhanya akunorutsa. Afunge ndangozvimanikidza handidye fishi. Komandii kutaura ndati ndingakunetsei. Hatina confidence dzekuexpressa kuti tiri anani. Asi kana wagona kuve neconfidence dzekuzviexpressa kuti uri ani, ndopaya paunozogona kudii kuti uzive kuti uri ani. Saka nyaya iyo yekuti unenge watadza kuzvigamuchira iwewe kana kugona kuzviexpressa kuti uzive kuti uri ani, unofanira kuti uve confident kuti ukasvika panzvimbo, inini funga handinwe tii nemukaka, musandisire mukaka mutii yangu. Vanhu vakutoziva kuti who you are. Inini funga handifarira hangu kuti muite nyama ineswa chakati kana maspice. That's me. Asi nenyaya kuti hatina confidence, unovasiya vachiisa maspice wakatarisa kuti hapasi pamba pangu. Wozobva paipai wane rashi neskin problem. And kana dzimwe nguva unozoonekwa pamwe wakudya uchitadza uchidini, vanhu vai vatobhoikana kunzi ende anodada tamubikira but hameno madyiro anga achingoita. Vanhu vai havasi kuziva kuti iwo ndiwo wakatozviomesera watadza kudya nekuti chii zvavabika hauzvide. Hauna confidence dzekuita express yourself. Saka chekutanga, confidence dzekuti who am I? Do I accept myself and everything about me? Hakuzi kunetsa vanhu. People have to know me kuti ndozvandiri. Ina handifarire music iri loud. Kana ndavhakacha, funge ndinotemwa nemusoro kana zviita music, ndaona kuti vana vanofarira music iri loud. Handiifarire inonditemesa musoro. Then vaiva kutoziva kuti chii ndozvauri. But ukada kuedza kushinga uchifinyama kumeso, vanhu vachikuona uchita mastaira uchidini, uchita kunge munhu asisi kufarira zviri kuitika. Vobva maridhiro avanoita message yauri kuburitsaka, vanoti uri kudada. Kana vadaroka, ivo vokuignore, mangwana havachada kuona pamba pavo, woti ndakarejectwa. Saka sometimes know yourself. When you are at peace with yourself, iwewe kana wazvigamuchira zvauri, vanhu they will accept you as you are. Because you present yourself as you are. You are confident kuti uri ani. So you will present who you are and they will know who they are dealing with. Mozva zvinorwadza kudhila nemunhu uri funga kuti unoziva, wozorealize kuti inga ndani singamuzive naye. Ndozvaakataura paakabva kumba kwedu. Isi paakasvika hanambotudza zvese zvokuti haadye. Totoshamisika kuti ari kuti ndakafa nenzara, ndaive ndichipiwa mukaka ina handidye mukaka. Hanambotudza. Kubva kana pakadaro hatichada kumuona kumba kwedu. Next time vanhu vaive havachakudaka. Iwe hausi kuziva kuti chii wakatadza kuzviexpress about who you are. Hands like ladies, people avoid individuals that are confident. They don't want to be challenged muzvakanaka. Imwe challenge futi iyoyo. Mukasvika futi uchitaura kuti ini ndakadai, unonzwa kuti anonetsa. Everything is about here. But sometimes I would rather have you know who I am. I would rather know you know kuti ndirani, kuti tisanetsane. Because ukasaita futi kugona kuzvigamuchira who you are, panoita conflict of self. Yekuti iwewe pachako, pauri there is conflict within you. Hausi kugona kuudza vanhu who you are, hausi kugona futi kuzvigamuchira who you are. Marambona kuti dzimwe nguva unoita conflict within you. Pane chiri mauri chiri kukuudza kuti ndofarira nebhodhi yangu ndofarira kupfeka matrauzi. Then hauna confidence nekuti shamwari dzaunofamba nadzo hadzipfeke matrauzi. Kana kuti chechi yaunopinda havafarire matrauzi. But something inside you chinokuudza kuti ndinofarira zvangu matrauzi. Saka now you start to fight within you. Wakutaridza mapersonalities too. Ndopaipa wakuti kana uri kwaunenge uri kusina vanhu vekuchechi, unopfeka trauzi rako unenge uchizwa kuti ndini uyo uchifara uri zvauri. Then kana wadzoka manje muchechi apa chechi uri kuida, wasuwa futi asi trauzi rako unoridasa pahavadi. Now there is a conflict within you. Iwewe nemweya wako, nekuti muchinhu chinonzi munhu ifleshi nemweya nespirit, nepfungwa nespirit. Saka pfungwa dzako dzinenge dzichiti chauri kuda kufleshi, ukakunga fleshi yako ikatonga chinongobvuma. Saka pfungwa dzako dzakamirira kuti fleshi itaure kuti ndoda trauzi. Asi spirit yamanje ikazokudza kuti hazvina kunaka, then there is a warfare in between you. Saka izvozvo as long usina kuita peace, iwewe fleshi yako nemweya wako nepfungwa dzako zvikasaita one zvinhu izvozvo, you will never accept yourself.
There will be a battle inside you all the time. Saka ndochinhu chekutanga, are you at peace with yourself? Unoziva tikati nhasi Sisimeli, who is Sisimeli? Sisimeli munokwanisa here kutiudza kuti murani. Tokwanisa here kumira nditi hai Sisimeli ndovaziva. Apa Sisimeli chavadi. Kana kuti munongoti ndizvozvira alright, chero zvazvaita. Ukangona uri munhu wechero zvazvaita, hausati wakukwanisa kuzvimiririra. And that becomes a problem with your confidence. Rega kuita munhu wechero zvazvaita. Inini ndinoda tea isina sugar, ndinoda chingwa chisina butter. Kana zvichikwanisa kuwanika mungaite basa. Vanhu vatoziva kuti ndini. Pandiri kuvhakacha next time hatibvunzane. Ndingosvika ndipuhwa tea isina sugar nechingwa chisina majarini. Vanhu vakutondiziva. Asi ndikati ndozoti ngoisai chero. Then ndonorutsa afterwards. I'm causing people kuti vandifunge kuti vanondiziva vasingandizive. Saka we have to present ourselves as we are. Kana ndakangwarisa chitondigamuchirai kuti ndakangwarisa. Kwete kuti ndide kunyepera kuti ndakadzikama. Ndigosuwa unozopara kuti wakambovhakacha kunhu kwekuti vanhu vanokutora kuti sekuti kana kuti mazuva taiti changororwa waenda kwana amweni paipe uchida kuimpresa. Wakaisa musoro pasaidhi. Mamkafe. Mvura yekugeza. Ukaenda amaini apa mabva kutauna muna kujaira wanorakata nezimusana nemazimugomo 2020. Wochizoti wakurara chipfuva chako kurwadza zvino. Apa wangochida kuimpresa. Saka, try to present yourself as you are. Mafunge inini handina hangu kurira kuti ndine shungwa, handizogona hangu mugomo mutatu. Ndinomboedzawo muiri. Ndikagona muiri iyoyo ndendatoedza. Present yourself as you are, vanhu vakuzive. But be loving. Mwanzo ukazvitaura zvakanaka uri munhu anofara, vanhu vanokunzwisisa. But ukabva wazvitaura kuti manje that's me, take it or leave it, but that's me. Matauriro futa unenge wazoita ndiwo mamwe. Kune mumwe munhu utika anobva atoita kunge take it or leave it, but that's me, full stop. Ga kutofamba achienda. It's the way you have presented it. Zvawataura izvo zvoda wangozvitaura zvakanaka kuti funga musosora inoti mamaita rudo rwenyu, asi handidye chamabika, ndinodya hangu zvakati nezvakati. Matauriro anoita futi kuti nje wangoda kutaura chiya chachinzwisike chigamuchirike. Saka ndochekutanga kuti who are you? Do you know yourself? Vanhu vacho vari kuexpecta kuti vakugamuchire. Do they know you enough to accept you? Kana kuti vari kutotemuwa nemusoro, mangwana vakuona uri kufara, haikuona usikuita. Kuswera mangwana wakati mudhu, havachakunzwisisa. Kuswera mangwana wa mumwe munhu, 3 personalities in one. People don't know which personality to deal with. Vanotanga vaona kuti nhasi kwafuma kwakadii kuti tizoti tikudhila nepersonality ipi. Saka iwewe be in one personality. Be yourself and love yourself and accept yourself. Then that makes it easy. Kuti pauri kusvika pavanhu, vanhu vakunzwisisa. Hanzi Natanya, tinonamatira mweya wekungogamuchirika panzvimbo nekuti dzimwe nguva unototi uri kuita confidence iro ratodzungu. But manje chazvinozoita futi Katanya, unogona kunge waane dzungu but ndo iwewe wacho. That's you. Because be careful kuti uri kuti ndoda kuti vanhu vasaona kuti ndine dzungu but uri wega munhu anofara uri mudzungu rako. Saka people have to know you. Do you know there are some characters that kare kedu taiti tikavona taigona kuti vanhu vava nedzungu but now those people are doing great. Why? Because they learned to express themselves as they are. Love them or leave them. Saka pa anongovafarira. Atadzowo kuvanzwisisawo ndizvozvo. Saka you live a free life, you live a happy life. Some of us do not share mudzimba chaimo. Murume nemukadzi hamusi kutombozivana because muri kuwandirana. Yes, Linda Tawamba, thanks so much. Linda, thank you so much. Linda ndakadzidza naye more than 30 years ago. And I'm sure even Linda, the person you probably knew tiri kuchikoro is not the person you see today. Why? Because pachikoro tiri paReginamundi. Taiti kana tiri paReginamundi takapfeka zvimapinako zvedu zvemeruni takakaisa musoro pasaidi tichiimba nzimbo dzeRoma. You had to look like you are holy panguva iyoyo. So, takashepwa nemamwe mabackground atakakura nawo, but that's not who we are. Saka first of all, look at yourself in the mirror. Who am I? Pauri who am I ipapo? Unonyatsa kuziva utomboda muprofita. Unoziva kuti chinhu chisina kunaka pandiri matauriro angu, ndine rafu, ndiri abrupt. Izvozvo zvakadaro ndozvaunotika manje uchiti ichirega ndichigadzirise. Even though ndine dzungu, asi chirega ndirega kuve munhu ane dzungu nerafu futi. Ngandichingoita dzungu rinosekesa vanhu. Vanhu vanokufarira nedzungu rako. But ukazoti apa une dzungu apa une rafu, hauchagamuchirika. Saka ndo zvimwe zvacho. Saka tachitaura nyaya yekuti kana ukaziva kuti who you are,
you know, vanhu, they know who they are accepting and they know who they are dealing with. Saka ndo zvimwe zvacho. Then koita nyaya yekuti tataura nyaya self rejection, kuti kune mumwe anobva atozviramba iye wacho pachake, kuti nekuti vanhu vakatadza kundigamuchira, saka maybe kupfupika kwangu kana chii, then you don't accept yourself. Saka tinjatoda titaure nezvacho. I pray kuti munochinzwisisa. Usati waona kuti wagamuchirwa kana kuti paita rejection, pane chinhu chaunofanirwa kuziva. Chinhu ichi ndechekuti nawo waziva kuti uri ani. Iwewe kana ukazvitarisa une value ipi yaunozvipa, chinhu chinonzi value. Unozviti uri ani. Because pane nyaya inoitika kazhinji yekuti ndogona kuzviti ndiri evangelist, ndikasvika ndoda kuti ndione kuti vanhu vamhanya-mhanya, vandipa pekugara, vandiitira chii. Nenyaya kuti pamwe ndiri kuzvipa value yakawandisa, handiti. Ini ndasvika pano paSismeli Diaries, hamundizive munoziva Sismeli. Ndasvika panapa, kana Sismeli vari pano panenge pane ma3000 views, nekuti vanhu vanozivani. Sisi wavo Meli vane value yavo yavanoziva. Ini nhasi ndauya panapa, ndogona kutoti ndarejectwa. Why? Because manhamba haasi aSismeli. Paakusiyana nyechi yevalue. Sismeli vane certain value to you yandisina inini. Inini hamundizive. Saka because of that, unofanira kuti usati wafunga kuti warejectwa. Vanhu vari pauri kuda kufita apa vanoziva value yako here to the extent yawakufungira iwewe. Ndo chimwe chinhu chokuti muzive ichocho. Pauri kufunga kuti vanhu vari kufanira kugamuchira. Why uri kufunga kuti vari kufanira kugamuchira? Vanhu ivavo chauri kufunga kuti vanoona mauri ichocho vanochiona here. Mazvionera unoita iwewe ndo maonera avanokuita here. Saka ndo imwe issue inonetsa iyoyi. Kuti unofunga kuti value yako inozikamwa nenyika yese. Vanhu vese vanofanira kugamuchira nekuti une zita kana kuti urani. Aiwa, vamwe havazive value yako. Saka vanogona kusakugamuchira neexpectation yawanga unayo. Kuti wanga uchifunga kuti ukasvika vanhu vachamhanya-mhanya woita sei? Wona hapana zvavaita, wofunga kuti rejection. Inyaya yekuti you value yourself higher than what others see in you. Vanhu vari padhuze newe havasi kukuona nemuonero waunozviita. Saka ndo imwe futi issue yokuti tive careful about. Hanzi naNyasha, woman of God ava, hanzi pavalue pataurei vamwe pavalue pataurei vamwe vane pride kuti ini ndini ndakazodii. Humble yourself first. Yes, thank you so much munhu waMwari. Hanzi kuna mwana vanobva vazviita too valuable zvokuti akasvika nyangwe ari muenzi chai kana muchechi chaimo, munotemwa nemusoro. Ndoda mvura inodziya, ndinozoda zvakati, ndiridzirei song yakati, ndiitirei zvakati, ndoda vanhu vanotakura bhegi rangu, ndoda vamwe vanozotakura bhutsu yangu, ndoda. It's so difficult. Une expectation yakakurisa. Anti muri kuona. Saka expectation iyoyo kapamwe haisiyo yatiri kuona, tiri kungoona kuti tiri vana vaMwari, mumunda maMwari, tiri kuita basa raMwari. Tese tiri valuable, takakosha. Yesu tiri guest, uri guest, but you know, tiri kungoexpecta kuti kana tasvika panapa tiri vana vaMwari. Iwo unogona kutoti ndakarejectwa komana, ndakainvitwa vanhu vacho, hapana kana ndakatakura bhegi rangu, hapana kana. Expectation yako yakurisa kudarika the way yatinoitoonayo zvinhu kana kuti maonero atinoita. Saka be careful ipapo. Pozoita pamwe pekuti iwewe uri kufunga kuti iniwo zvangu, uri kuzviita undervalue, handiti. Apa tataura munhu ari kuzviita too much valuable, takutaura munhu ari kuzviita undervalue, wekuti unosvika vanhu vari kutarisira kuti panzi pari kuuya munhu akati ari kuuya kuzotaura nezvezvakati, woonekwa hapana kana chauri kutaura chinoenderana nezvavakatarisira vanhu. Izvozvo futi zvinokwezva rejection. Why? Because vanhu vaona uri empty. Tarisiro yavo hauna kuisvita futi hauna kugutsa tarisiro yavo. Saka unogona futi kurejectwa neizvozvo. Wochifunga ndakasvika ndakazvininipisa, asi vanhu vacho havana kudi kundigamuchira. Asi ndakazvininipisa handina kana chandakatadza. Aiwa, tarisiro yevanhu yekunzi kuri kuuya pamwe kuri kuuya kana kuti munhu ari kuuya kuzotaura nezvediabetes. Moenda muchiti tichanoudzwa kuti nhasi shuga inofamba sei, tichanodzidziswa kuti tinonwa tii yakaita sei. Moona uyo hutu akutaura masamba emusango, akutaura zvemombe kuti mombe dzinopuhwa chii, akutaura mvura kuti ichanaya mwedzi upi, zveshuga zvamuri kufunga kuti munhu wediabetes achataura nyaya yeshuga, haachabata nyaya yeshuga. Saka now that akanzi ari kudzoka next time munoti atiri busy, inini musiwo ndine zvandiri kuita. Why? Because the expectation haina kusvikika. Saka ndo zvimwe zvinhu zvokuti tive careful nazvo. Kutogona kufunga kuti rejection something to do with other things, but inyaya yevalue, either you overvalue kana kuti you underpresented yourself. Ndo zvezvimwe futi zvatofanira kuti
tizive. Saka kana uchisvika panzvimbo imboitawo research yako. Vanhu vandiri kuda kusangana navo kana shamwari dzandinoda kutamba nadzo idzi, 1 dzinonwa doro, 2 dzinoenda kubhawa. Inini handifarire doro, handifarire bhawa. Saka already ndatove under value yavo, expectation yavo handichatokwana. Saka ndikazoti inini kana vakutaura nyaya yekuenda kubhawa nekudoro vondisiya vorega kundifonera, ndofira kuti ndarejectwa. Aiwa, pane common ground risiri kubatana, zvisiri kusangana. Ndopai panozoona dzimwe nguva ushamwari hwemunhu anonamata nemunhu asinganamata huchigona pamwe kuramba kunyatsobuda. Why? Because pane zvimwe zvinhu zvokuti hazvienderane. Kana kuti ushamwari hwemunhu asina murume neane murume munogona kunge muchiwirirana, but panogona kuita zvimwe chamunozongotadza kudi kuwirirana. Mofunga kuti ari kundidadira, unogona kutofunga kuti ari kundidadira, ari kunditi nokuti ndakadai. Aiwa, pane common ground rekuti rinogona kuramba. Saka usati wafunga kuti warejectwa, common ground riri kunetsa pakati penyu nderipi? Imboresearcha kuti chaita kuti parambe kubatana kuti ndiacceptwe. Pane common ground here risiri kubalansa. Hanzi naji true imimi makutodawo kubuilda marelationship nevanhu pano, then with ma time views anozowanda. Yes, thank you G. Ndizvo chaizvo chaizvo. Unotonindawo kuzvipa time yekuti vanhu vakuzive, vanhu because vanhu vanenge vane inonzi perception kuti kuri kuya munhu wekupi wechechi takutoziva zvoparidzirwa bhaibheri. Kana aina handisuda zvebhaibheri, bhaibheri ndoriona Sunday kuchechi. Mumwe uyo asati atombokuziva atokurejecta kudhara, nenyangoti angonzwa kuti kuri kuya evangelist anobva atoti zvebhaibheri kana bodo taneta nazvo vanhu vaya kana vari mapentekosta vanzi ndeve mataidzi, aina handidi nemari yangu. Apa hazvisizvo, watorejectwa kudhara nenyaya yeperception. Ndo zvimwe zvacho perception yemunhu. Saka unogona kurejectirwa zvinhu zvisirizvo, but be patient mazuva ekutanga. Give yourself time kuti vanhu ivavo pamwe vaone mukana wokukuziva nekukunzwisisa. Saka ndo zvimwe zvacho. Kana isana nyaya yevalue kuti ukasaita present as expected unogona kurejectwa. Ukaita over present futi unogona kurejectwa because you'll be too high for the level iri kudiwa panzvimbo iyoyo. Saka have a balance, but at the same time don't squeeze and pretend to be what you are not. Rega kubva wanyanya kuzvokuti unozvityora kutadza kuve iwewe, zvinogona kukusiya futi usanzwisisike. Saka ndo zvimwe zvezvinhu. Saka munhu kana warejectwa, tataura kuti pane rejection inogona kuitika mumarriage, mumafriends, mumafamilies, wherever, musociety, mumachechi, inzvimbo dzese dzaunogona kurejectwa. Chii chaunonzwa kana warejectwa? Unonzwei? Saka tataura kuti zvaunonzwa kazhinji, 1, unofila kuti you are inadequate. Unongoona unge pamwe it's about you, unozvishora. Unogona kufunga kuti it's something to do with you. But nyaya rejection iri paviri. Pane rejection iri societal, poita rejection iri spiritual. Pane mwe iri physical yatataura kuti the way you present, the way you what, iyoyo iri physical. Pozoita zvimwe zviri spiritual, zvokuti pane mweya wakatokandwa paupenyu hwako wakadeketererwa. Zita rako rikatorwa, kana chipfeko chako chikatorwa chirepresenta zita rako, chikanochererwa mudanga kana pasi pembuti. Moza kuti unogona kutochererwa kana muchuru chaimo, wochererwa muchuru. Wachererwa muchuru motaurwa kunzi kwese kwaanoenda haagamuchirika, hana shamwari achafa achizviuraya, haafanira kugamuchirika, hana chaanoburitsa. Zimweya iro raiswa pauri. Chero kune vanoenda kuchechi mukaverenga mubhaibheri munoverenga nyaya yaNabhothi, akanyorerwa tsamba yakanyorwa kuvanhu vese naJezebhel, kunzizvo kana angosvika musimudzirei, kana mamusimudzira toda kuzomunyepera, kana tamunyepera tomubata nemhosva tomuuraya. Hatiri kuona. Saka pane chakatonyorwa pauri paupenyu hwako chakadharangidzwa, chekuti vanhu vachichiona vakatoverenga zvakanyorwa pauri. Wasvika panzvimbo, zimweya riya rakakandwa pauri, kana wakaiswa tsvina yembwa kana chii, zimweya riya rinongobhohwa, vanhu vanongonzwa kubhowekana. So wozoti kana iwewo tikatobvunzana pachedu, pane munhu atsati akasvika anongokubhowa akatofona kudai usati wadaira, unofunga kuti my God, ndakutaura naningi. Anenge akungobhohwa kaanongoita, hana chaakakutadzira, patinongozwa kubhowekana naye. Nyangwe akatove panzvimbo mamuchifara akasvika, unoona mese makutasana kuti my God, haana laifi, hameno zvaanongoita so. Asi ari kutoedzwa kuti ndinoda kukwanawo pane vamwe, asi apa hausi kugamuchirika uku, haugamuchirike. Inenge iri nyaya yemwe yetsvina yaukadeketererwa, kana kuroyiwa, kana mweya yemazita, zvakawanda zvinobata kuspiritual. Saka zvimwe zvinodaro zvichikoza. Saka kazhinji kana ukaona uchisafa rejection, imboita a research about yourself. I-physical appearance yangu here, i-attitude yangu here, i-character yangu here,
Unhu hwangu here? Ichi chinhu chandakamboita in the past here? Nekuti nyika dzimwe nguva vanhu havaregerere. Unogona kunge wakambodana nemurume womunhu, munozama makomboni zvaitika kana mumarokesheni mataikakurira. Unenge wakadana nemumwe murume womunhu wekustriti inonzi Bvute Street. Mukadzi yeye obva afamba achiudza vanhu vese kuti aite. Iwo wozosvika nguva yekuti unozviti ina ndichada zvevarume vanhu ndatendeuka. Asi vanhu havakanganwe. Unenge wakuti ukasvika pakasvika kungana mamwe wakadzi zvonzi hera uya fambiya, vanhu vakutokureject. Asi wakasiya kuti uchiwanza kuti vedu ndakazvisiya ndakachinja, havakupe mukana wekuti uvape mukana wokuzvijustify. Saka wangoone label iya ndo yakuti pese pawasvika vanhu vakabata label yekunzi gore riya ndiye akapunza kaimba yani yamaigamu, ndiye akapunza imba yamaichipo. Saka pawangosvika pese mukadzi wese hachagona kumira newe nekuti unzi unopunza dzimba dzevanhu. Nyangwe ane murume asinawo chokuti ungamboda paari wese kuti unototi nai maichipo dai mangoregai nekuzvinetsa wena handidi shuwa. Kana maichipo ndakaona vachitodzana ira vachiti ina handidi ndiripunzirwe imba yangu. Saka unosafa rejection nemistake yawakamboita. But zvakanakira fungeka, you can change your life. Zvese izvozvo zvinogona kupwanyika ukazviumba patsva. Saka Leonora Bvute abva tanzi Bvute Street. Ndangotaura wangu street zita rangu pfuura pfungwa dzangu. Asi namaikiki rejection inogona kukonzerwa nekuroyiwa here. Maspells. It's very possible kuspiritual zvinoitika stereki. Remember kakuti chinonzi kuroyiwa izwi rakataurwa pamusoro pako. Kuroyiwa kunongotorwa chinhu chinokurepresenta potsvagwa reason yekuti wakaba, kana kuti wakaramba kundipa mvura, kana kuti wakauya nemotikari yako yakanaka ukatsika muriwo wangu, kana kuti hauna kundimhoresa pawakabva kuUK kana kuSouth Africa, kana kuti pawakatumira mai vako wakavatumira 12 mapakets eshuga inini ukasandipa, asi ndini neighbor yamai vako. Saka because of that hauna chauchaita kubasa, uchadzingwa, hauite shamwari, hauite imba, hauite zvese. Kana wadaro uya munhu anobva afara ozokuona madzoka mainiya madzoka remabhegi chii hanzi akuzvubheki zvakanetsa pabasa tikabva tanzi vasina mapepa ndakabva ndabatwa ndisina mapepa ndadzoswa. Unozoona muneighbor uya akakuroya wacho ndiye anotanga kuya kwakanaka here wadzoka munhu akabva zuro uno akaenda kubasa kuchichaitika kujobheki kwenyuko. Asi tiri mambopuwa ofu apa chiri kuda kuteya zvacho kuti mushonga wakadii wakashanda. Wombonyepa wako unofanira kumbonyepa utaure kachokwadi uchangosvika ndiri kudzokera hangu ndichadzokera. Icho chinge chationa kuti zvinenge zvakaita. Chiona 1 week pa, 2nd week pa, chodzoka 3rd week. Kona iwe ihoride rudzii dzokera takuda unotumirwa shuga isu. Nai shuga dzaunotumira dzese dziya mai vako vanozodziwana pichidzokera kubasa. Wozona mai niya mataura chokwadi pane zvakanetsa. Kunotiudza kaisusu vana mai vako ndozvatinogona kakukugadzirisira. Uzouya ndikugadzirisire ndino zvandinokupa ndigokubatsira. Unogona kutoenda ukanobatsirwa nemunhu akakuroya achiroyonora. Zvinoitika stereki, yes. Pane rejection inogona kukonzerwa nemaspells nekesi chaiyo. Mubhaibheri zvinotorimo. Kune pavanhu taitokeswa nemashoko chaiwo ende unotambudzika. Saka zvinoitika Mike, I hope you are answered. Hanzi naShadrach Muriro. Jesus said, if the world hates you, just know it hated me first. He did not give solution. So if the person hates me, rejection is that a problem, because it seems as if rejection started with Christ. Yes, ine paviri manje. Rejection ya Jesus Christ was predestined nekuti ane zvavaifanira kuzadzikisa. Saka vaifanirwa kutorambwa vofira vanhu. Dai vakagamuchirwa zvaidisturba the purpose yekuuya kwavo. Saka rejection ya Jesu yaive yekuti chiedza chairambwa nerima. Rima ranga risingade chiedza. Saka it was a different kind of rejection. But isusu tiri kutaura rejection yekuti one, iwewe, because tisati taenda kuspiritual, toda kuti iwewe imboevaluata kuti kuphysical uri right here. Usati watarisira kuti ndakaroyiwa, iwewe uri kuzvipresenta sei kune vanhu. Saka pane maaspects iwaya tiri kuti usati wanyanya kufungira kuti wakaroyiwa, chimboita work on yourself umbozvievaluatawo iwewe. Then kana izvozvo waunoti izvozvo kwese uri right, hauna hako chawatadza, hauna chini, then ndopatinozoti saka panenge pane spiritual. Yes, spiritual inoitika chaizvo. Unogona kutoiswa cased kana mamwe yemadzinza chaiyo. Uti inenge yakatotaurwa unzi apa ndo pane mweya, kana ndo pane mudzimu wakati, kana ndo pane chakati, kana ndo pane mweya watete, kana chii, kana dzimwe hama, kana dzimwe shamwari. Kungokuti handidi kuti akarorwa angazotidadira, saka hafanoita imba. Ndopa unogona kuti waona murume madana na 2 months ari kutoti ndauda kuroora. Watoenda waudza vabereki.
zuva racho rekuroora hauye anotongodisappear zvokuti kana phone number anotochinja woti izvi rega ndisiye chirega ndiitowo zvimwe wasangana neumwe zvino unenge wangwaraka woti nezvina ndiudze vanhu kusvikira musi waunouya handikuzodza vabereki okutora tichiplana pachedu tichiplana mototanga kuchengeta mari pamwe chete kuti unogona kuda munhu wako zvekuti unomubatsira mari yacho yekuroora kuchengeta uchingoshandawo yako uchiwedzera muchichengeta mari dzenyu muchiita zvinhu zvenyu then munhu uya ozongodisappear nemari idzodzo dzese inenge second one kai woti maybe ndakaita mistake next time handibatsire munhu kuchengeta mari next time ndinomuti tanga wachengeta waita imwe futi relationship munhu yauya uti ndoda kutoroora apa irovha zvakanaka asingaendewo basa uchishanda ndiwe uchiita zvese ndiwe musi waunozongomuti nhaiwe zvauri kuti uda kuroora chishandawo kaubatanidze mari tise mari pamwe chete wonzi watondishairira wandituka saka chisara pamba pako rundivharira nemba yako uyo abuda nebhegi rake aenda asi 2 years dzesongo chimuchengeta akagara asingaende kubasa saka unonyatsoona kuti pane chiripo chiri kungoita kuti uri kusara nerejection wabuilda unoziva kuti kana muchidanana unoinvesta emotional yako wainvesta moyo wako asi masirwa unoitwa so ucho kuti ndatadza unozonzwa munhu kuti maybe dai ndisina kumutsiura kuti ngaende kubasa pamwe maybe ndataurisa uri kuona kuti self esteem yatopwanywa kudhara rejection inopwanya self esteem zvokuti unozviblema po usingafanira kuzviblema mamwe shamwari vati aiwa una chawakatadza kungogara nemunhu asingaenda kubasa uchimuchengeta kusvika rini because pandakangomunza nyaya kuti enda kubasa akabva atotembedza kakaenda anga asiri wako anga achingoda pekuhwanda. Build your confidence. You don't want munhu wekuti unomuchengeta to get love. You want munhu anokuda, anokucompliment, anokuita fulfill. Saka kana une low self esteem, you are very vulnerable. Ndipo unozoona dzimwe nguva pamwe waita imwe fourth relationship pamwe wasara nemwana waita echi5 kuti wasara nemwana wozvitarisa pa munhu ngaanake chimiro ngachinake basa rake anaro motikari dzakanadzo but uri kungosiiwa one man after the other unoedza ugobika ugogeza ugodii kutomugeza murume wacho kutongo uchamudyisa nesadza uchaita sei zvese uchiita shamwari dzake dzikauya chero unozoti unenge wada munhu wako ka anenge ane zvishamwari zvidhakwa zvimwe zvezve zvinoya nemazibhutsu changu anonhuwa chaiwo masofa ako chimba mako nekuchena zvouya nemazibhutsu okwira pamasofa nemazibhutsu vasiya madhaka hauvasiure uchiti I want to be good because maybe last time ndakataurisa ndikasiiwa, this time I will do it right handitaure. Unosara uchicleana uchigogovara iwe chero uchingogamuchira kuti ndoda kumaintain relationship ndirorwe. Woona munhu uya disappear. Woona kari kunoroora kacho. Unozati mangu unozvitarisa uona uri mukadzi akasvika asingashoreke chokwadi kuti kana isusu mwakadzi unotoka tatsona kuti ava ndo vanonzi vakadzi. Asi ona one after the other hapana chiri kubuda. Vari kukusiya vachozotarisa kuti vari kuroora ona vanhu vari kuroora vekuti changu kamira navo pamhori nani pakunaka kana pameso kana pacharacter kana pane zvese. Saka hapana chakashoreka asi one after the other zviri kuramba. Izvozvo ndo paunozoti apa pane spiritual wakunida kuadressa in a spiritual way. But nhasi panapa pagrupu handisi kunyanya kutaura zvespiritual nekuti ndozoti pagrupu panapa pane vanhu vane mabeliefs ezvinhu zvakasiyana siyana. Saka zvespiritual vanenge vachizodawo zvespiritual munogona kuzonditeera tozotaura zvespiritual. But pari zvino ndiri kungotaura hangu nenyaya rejection low self esteem in general. But yes, it can be spiritual and we can deal with the spiritual in a spiritual way. Hanzi namaikiki pakungovengwa nevanhu vese iwitchcraft here chete hapana chimwe kuti unenge wakatadza zvakanyanya zvakadii. Maikiki mazondisekesa kungovengwa zvinoita but pakuvengwa pamanje inogona ungefutika riri jealous. Do you know kuti kana une an excellent spirit inogona kubhowa vanhu because your light is too much shining. Saka light rako nekushina kwaro ukasvika panzvimbo rinoita dim to malight twevamwe. Unozoti pana munhu kuti they know kuti une excellence. Saka avadi kuzoti une excellence the best kungokuignore. Why? Because they want you to have sorrow. Vari kuda kupa sorrow yavanayo. Unogona kungoona an excellent spirit maikiki yekuti kana ukasvika papati so wageza wapfeka chokwadi vanhu vese vanonoti pasvikwa apa unenge une an excellent attitude. Mozoti pana munhu kuti kana pati asati asvika so pati yacho inenge iri dull akangosvika hana ruzha hana kuzhangandira but akangosvika so hameno zvazvinongoita achingosvika achikumhoresa achisekerera kudai unongonzwawo kungofara so kuti ndingasvika unongonzwawo kungofara
ane excellent spirit. Saka vaya vanga varipo pati ichibhuwa wewe kana wasvike wewe munhu sakuti hey maikiki vasvika maikiki vari kuuya here maikiki vakasvika munhu sobuda panze maikiki vanga varipo wewe vamwe pabashori nomwe MC anototanga kubhoikana kuti maikiki vacho vari kutora attention. Saka vanhu veveka vanogona kutofamba vakukunyeya kunzi ane mushonga anenge ane zvikwambo unofoti kufarirwa kuri kwega anenge ane zvikwambo. Saka izvozvo zvavataura zvokuti une zvikwambo makamboona kuti vanhu muZimbabwe mukangonzwa kuti munhu anoita mushonga kana chikwambo vanhu havadi kana kukuona. Kana uchida kukanganisa munhu wekuZimbabwe zita ingoti ane chikwambo ane nyoka havachada kana kukuona. Saka vamwe uri kufunga kuti haneko ndakatazei vanhu vakauzwa kuti une nyoka yausina. Saka ndo zvimwe zvacho zvinenge zvidi zvichiitika vanhu vakanzwei about you. Saka ndo zvimwe zvinogona kukonzera. Pozoitawo zvekuti pamwe zvatanyitaura zvespiritual kuti you are cursed kana kuti une munhu waukatadzira zvanachitaura akazivisa vanhu vese kuti wamutadzira vanhu vakasara nechigumbu chenyaya iyoyo. Saka zvimwe zvezvinhu zvacho zvinodi zvinoitika izvozvo. Saka zvakawanda panongozodapo kuti uite investigation kuti vanhu vakuzondigamuchira inyaya yeklasi here because panongozoti klasi dzacho dzasiyana. Ukauya you are too much munoziva chero kune vanoenda kumachechi mubhaibheri zvirimo Isaac pane nguva yaakati kugera aenda kugera vakamuti you are becoming too powerful for us ibva uende you are becoming too powerful. Vanhu vese vari kungofocus yapauri attention yapauri. Excellent spirit inokwezva kuvengwa. Kugona kuita chinhu kunokwezva kuvengwa. Kuita business rinosucceeda kudarika ivamwe kunokwezva futi kuvengwa. Kuita imba inongonakidza isina kana chichemo kana chipomerwa kunokwezva futi kuvengwa. Nekuti unogona ngori muenvironment yekuti tese tiri kungochema kuti varume vari kunetsa vari kufamba vari kudini vari havasi kuda nemari dzavo varume vacho havasi kuchengeteka. Iwo uya nezibm uchiti tarise murume wangu look at what is done to me ndakatengerwa my wife BMW. Isusu tinenge tiri kana tikachikwata kevanhu 7 tiri kutamba tese tine varume somwe tiri kuchemana nasisi medu tinenge tichemana isi medu kwenyauya nhasi hana kurara kumba kwangu hema zano kana kudya hasi kudya kwangu kana nyaya hakuna ari kutaura iwe tokuona vhuruvhuru munezi X6 uri kusvika vhumvhum ndoro ndakatengerwa kairi andiri kutoona wega kuti hauchakwane musaiko medu haukwane hatina chekukudza kuti tikuti makorokoto mumwoyo yedu kutange chatsemuka uri kuchirwadzisa andiri kuona. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvacho kuti pasaiko pacho ipapo common ground richiripo here because pane manguva yekuti togona kutamba test handiti tichiri kunetseka kana kuti tiri panguva yekuti tiri kutsvaga dzimba toita mafriends tiri 7 tiri zvisikana zviri kutsvaga kuti tiwane dzimba tichienda out tese tichipanana maplani maidea then iwewo ubva wachiwana chako chakuwana handiti. Saka maweekend aya taenda out newe iwewo mukomana wako akuti hauchaenda. Saka already paunozoya musi uchida kuti joina wakutoti bhowa because hauchafita munyaya dzedu. Iwe uri kuti funge he said we should go on holiday. Oh, it's him calling again. Wambozvibvisa waenda pafoni wadzoka. Isusu apa tiri miserable vedu havasi kumbofona muswere wese. Saka common ground kana ikasaenzana izvozvo futi zvinokonzera rejection. Saka usati wafila kuti warejectwa review amarelationships anoda review tichiri pacommon ground here. Ndambotaura kuti ndakati Linda anga ari pano ndati Linda tawamba taitamba na Linda if you remember Linda taitamba na Linda na ningiwo kwa mawere ainzani kusita rake ndakanganwa zita chimwe wataitamba naye tiri secondary school kudhara more than 30 years ago. Tichitamba tese takadaro kuchikoro ikoko common ground yakazochinja. Nyaya dzataiwirirana nadzo tiri paRegina Mundi nana Linda ava nana Memory nevamwe vasikana nyaya idzodzo tikada kuti tidzitaure zvino hadzichaita. Pakati apa pane zvakawanda zvakaitika zvokuti tatosiyana. Vamwe vakazoita n'anga, vamwe vakazoita mafundisi, vamwe vakazodini, vamwe vakazoita varoyi, vamwe vakazoromba, vamwe vakadi. Saka tatosiyana. Saka hapasisina chiri common. Kana takuti ini ndikati ndakuda unozvifita mukati meupenyu hwaLinda ndafanira kumbostadha kuti chiri common chandingatange nacho ndechipi. Nekuti pamwe zvese zvatosiyana. Saka ndo zvimwe usati wafunga kuti warejectwa common ground riripo here. Tanga wambostadha nyaya common ground. Hansi naMili vamwe vanhu vanofara sei kukuona uchichema nekutambudzika. Ende futi true apa unenge watojaira kuti baba vanhingi pese. Nyasharumbi ati ziva paunokwana usaende pavanhu uchiita kunge uri kuda kuvhaira. Ziva paunokwana ita wisdom yekuti pandakuda kunopinda apa unozachera uri munyowani kana ukasvika panzvimbo nyowani pepe kana pabasa kana pachikoro. Rega kubva ungosvika uchiita uchingobva wada kuita put out yourself there and there.
imboita wise as a daf zvako uchistada uchiona makaracter evanhu unongochitanda kuona kuti uyu tinoclicka papi, uyu haticlicke, uyu ari too serious, uyu ari too holy, uyu ari too traditional, uyu ari chi, wozoona saka wandingagona kuti ndingangorelata naye zviri nani ndeupi. Of course pamwe unotocompromise kuti ukwane. Handiti tomboti uri kushanda nevanhu pamwe unongoti sezvikaita ini ndiri evangelist, ndiri pastor, ndinoita zvechechi, ndinonamata, ndiri pabasa, ndiri kushanda nepamwe vamwe vanoita zvemudzimu vari 4, ini ndinoita zvechechi. Obviously, definitely grounded not to balance. Shatino believe and these are important aspects. You know that religion is important. Saka, I have to be careful. Ndikada ngoti vanofana utondinzwisisa chete kuti vandinzwa kuti ini ndinonamata ngavantonzwa kuti Jesu wangu. Vanondirejecta and I'll feel rejected. But ndakunida wisdom yekuziva kuti you know what? Regai ndifambe navo. Hatichataura hedu nyaya dzereligion. Anenge ada hake kuti titaure ndotaura naye asi handichaita enforce. There is a difference. Pane pandoziva kuti tinogumira apa. Saka maboundaries anokosha mumarelationships before you start to feel rejected. Maboundaries anokosha. Kana uri panzvimbo stada kuti nyaya dzingataurike pano ndedzipi, kwete kungoti chero nyaya wataura. Amen. Saka ndo dzimwe nyaya dzatanga tida kuti titaure. Saka ndikuona kunge example nguwai. Ndasarwa ne15 minutes. Saka hatina hedu kupedza. Saka ndachida kuti kana warejectwa pane zvaunofila kana reaction yaunoita. Saka reaction hanzi naLinora, met a school friend of mine after 25 years akati yuwi mazidya kunge kublema kundiblema kuti unodyei. What did she expect after 25 years we parted ways? Zvatochinja pasina common ground. Saka iwe unogona kutobva uchifila rejected kuti yakanditi mazidya akandishora akati ndafutisa ndadii wofila rejected. No, patongori nedifference, time scale, time as well. Even musina kutombopata munogona kutoonana every day, but you find it as you are growing, you are changing. Pane zvakawanda zviri kushape who we are as we are growing. Saka zvakawanda zviri kushape who we are izvozvo zviri kutichinja mafungiro edu nemakarekta. Umwe munhu waiwirirana naye last week chaiye, this week unogona kungofuma watochinja maunderstanding kweumwe zvimwe zvinhu zvamaita. Saka ngatigonei futi kuziva kuti ushamwari kahwa haisi full time relationship blood family yekuti unoti hanzi muzondomita sei. Pane pekutiwo takatamba zvakwana patasvikawo apa takungofanira kuti hatichagona kuramba tichienda mberi, because ndo mamwe friendships anozopedzisira end up in a bad way. Ndamuri kuramba muchingoda kumanikidzira. Saka sometimes we are growing, tiri kuchinja. Ngatigone kuona kuti I'm interested akudi achaenderana tane vana vakura, you know, vana vangu vakuspenda more time neni, iye shamwari aringoda kundoda everyday zvataita satane vana azvichabuda. Saka unogona feel rejected kuti iye funga kundidarira ndingati ndine vana vangu tiri kuenda out nefamily ngachandiwanira time. No, pakuda kurizina kuti ushamwari hwedu wasvika palevel ipi. Saka zvinhu zvese zvinozoda reasoning and balance. Pamwe undozoona zvawaifunga kuti wakarejectwa ka, it wasn't rejection. Ingori ushamwari hwangu wasvika pakuti wapera chete. Zvakwana. Hatichakwanisa kusvika, hapasina kumwe kwatichaenda neushamwari hwakwana. And accept. Because unoramba ukangobatirira pachihufriendship chisashande chekuti wakumanipulatwa wakushandiswa. Saka pamwe panongoda kungobvuma kuti zvakwana takatamba zvakwana. Hanzi namaiki kii jealous iroro hakusi kuroiwa. Rimwe rinenge riri jealous. Zvinogona kudaro futi unogona kuti jealous chairo. Shamwari yako munozwa kuti what I found nemamwe mafriendships era asi ese handiti mafriends azobhoikana mashamwari angu ari pano. Dzimwe nguva paufriend munhu anokufarira uchiri pasi pake. The moment yaunotanga kuraiza, ushamwari unotanga kudzikira. Paunongochiwa uchiti mfunge nezura vana kurara kumba, iyo tifunge zvinoita, ende funge murume yeshuwa angadaro shuwa, inini funge gona murume wangu haasitambochita zvekurara out. Hey, uyako kumba yatitandare, nemurume wacho obva vakutora vakuendesa kudrive. Zvonzi nemurume wacho chebva tochifunge murume wako hamboziva kuti ane mukadzi akanaka shuwa achikutambisa kudai. Vachikunzwira tsitsi ushamwari uchiita. Mangwana murume wako apanduka achinjawo amunhu kwaye. Makuendawo kumadrive wakumufanira taenda kudrive. Unozwa kuti umuchenjerere murume wako handifunge kuti ari genuine. Ndifunge uya kuenda kudrive yekupi nezvaaikuita zviya. Saka you find kuti umwe friend wachoka kunenge kukuda kukubatsira, but kana zvinhu zvacho zvanaka futi munhu akukupandukira. Ameno kuti zvinombofamba sei. Hanzi naSalome, amen, I am realizing that with someone I love. Zvinoitika.
zvinoitika stereke ndikanaona kuti zviri kuitika izvo zvaiwe chingwara because zvinhu zvinoitika munoziva kuti mukusikwa kwatakaita tine zvimwe zvinhu zvokuti zviri mukati mauri unotofanira kuzvifaita kuti uzvikunde. Jealousy chairoka tese tikasatorifaita hapana munhu anoti anzi nanzi andamboriita, rinotomboda kuitika chete, asi zvaunozogona kuti unozogona kurikunda here, unozoritsura here, because unotoona kuti unogona kutopesa kuti jealousy unozoti kuna munhu unotogona kukundikana ukaitira chero mwana wako jealousy kana munin'ina wako kana mukoma wako. Somehow chinhu chinonzi munhu chakangosikwa chichida kuti chiite perform well. Saka pane kamwe kahunhu kari matiri kekuti you want to be the best. Saka if anything comes in your way chikada kuita take away kuti uve the best, kana ukasagona kudhila nazvo unogona kutoita jealousy. Ndosaka muchizoona vamwe vachizonotsvaga mushonga wekuroya. Inyaya yekuti hausi kuda chauya chine more light kudarika light rako, hausi kuda chinouya chichitora attention inodarika yako. Saka ndo zvimwe zvinhu zvekuti musociety medu iwewe wega unotofanira kuzvidzidza kuzvitsura kuti izvi this is wrong, ndikabva ndaitawo jealousy shamwari yangu. Saka you need to fight it, otherwise ukasazvifaita mweya wejealousy unotombobata cheko kuti unotogona kutotadza kumedza kuti akomana nhengi chaiye ndakapinda basa inini ndakatanga kupinda pabasa panapa ndikamudedza ndakatomutsvagira basa nhasi wopromote kunzi asupervisor wangu unotombobatikana nazvo chezvo kuti akomana pakaoma apa. Saka unotozozvitsura kuti you know what, ndotenda Mwari shamwari yangu zvapromotwa pamwe neniwo ndichabenefita. Asi kashoma kuti utange nekufunga pfungwa idzodzo, unotofunga kuti rejection. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvokuti mareactions atinoita kana tarejectwa they determine where we are going. Sekuti kana ukarejectwa, one, chekutanga unofila bitterness yatiri kutaura iyoyi. Kana ukasvika panzvimbo ukarejectwa unogona kuita bitterness yekuti unoti ndoda kurevenge, unoita bitterness yekuti handichada kutaura navo, unoita bitterness yekuti unonzwa kuvavenga. Saka ukadaro futi unogona kuzvipa uranda hwekutakura bitterness muupenyu hwako. Then reaction imwe mwana anogona kuzviita self pity. Dai ndine vaberekiwo, dai ndakazvarwa ndine vakoma nevanin'ina vave kutaura navo, zvino ndarejectwa handina kana kutaura naye, vabereki vangu dai vakaita vana vakawanda, zvino you self pity wozvitarisa, ndoita sei kuti ndigamuchirike, maybe rega ndivaofe mari. Do you know kuti kuna vamwe vakadzi vanodyiwa nevamwe vakadzi nenyaya yekuda kuita accepted. Ndotofona ndotodyiwa nemumwe munhu kuti vedu mashamwari ndonotenga kana mabhegi, unotenga bhegi randisina inini reGucci randisati ndambozvitengera. Apa ndiri kungoda attention, pamwe ndinenge chichamba tiri 3, vamwe 2 avo itonge vari kuita too close, inini ndasiyiwa ndega. Saka ndenda kuda kudhonza 1, ndombotanga pamwe nditi ngenye makuhwa, ndoti iwewe ndichida kuvaparadzanisa nemakuhwa, ndona havasi kuparadzana, ndopedzisira ndakuburitsa mari chaiyo ndotenga bhegi reGucci randisina, ndopa umwe kuitira kuti umwe adzoke kwandiri. I-low self esteem yese iyoyo ye-rejection. Ndo mamwe signs low self esteem. When you feel that you have to work and buy friendship, that's low self esteem. When you have to buy your way to be accepted, that's low self esteem. When you have to put effort iwewe yausiri kuitirwa nevamwe vanhu kuti ukwane mugrupu, that's low self esteem. When you have to fight kubvunza kana mufamily chaimo kuti naimi ko ndakanzwa kuti ninga akashaya nai uchitenderera vanhu vese vasingakupa information wadaro kuti saka ndoisa kupe mari yekucontribute mariro wofunda ndiwo uri kuisa effort to be acknowledged. I-low self esteem yese iyoyo ndo ma-repercussions rejection. You are left feeling guilty, you are left feeling kuti you have to work hard to be accepted. Then pozoita zvimwe zvokuti kana warejectwa unoita rebellion. Ndo zvimwe zvanhu zvezvana handikendenge. Kana chikatongoona kuti hamusi kuchigamuchira, that's it, bye bye. Mangwana chato kana chakaona kuti chaignoriwa charejectwa pagroup rasimeli, icho mangwana chakupa ushamwari hwedu chichirova keyboard sekeyboard. Chinoswera munhu wese akutochiziva muswere iwoyo. Chakutsvaga kufita ikoko. Chabva ikoko pamwe chobva charejectwa futi. Icho unochiona kune rimwe group amene ndonzani kana tomboti kune Starbright, chaku Starbright, you know, chine inonzi escapism yekuti chinozvitsvagira pachinonokwana futi, asi hachisvike chichizvi panguva yekustarta, chinongonosvika futi chichida kuti by force by ginya ndigamuchirei. Saka chinosvika chichithreatena varipo vaive futi voti yezvo ko avabva nekupava. Saka vanhu vanobva vatyika futi kukugamuchira, ukasvika wakanyanya kuvhavukira, wakangwarisa, uchiita force yourself in kuti nhasi chaiye, nhasi pano pasimeli everyone has to know me, uchikomenta zvese nezvausina kubvunzwa zvese. Munoziva tiri maticha, ndaimbori ticha kuZimbabwe.
pane vamwe vana so vekuti waiti usati wapedza kutaura question yauri kudada chinge chatosimudza ruoko woti Peter chobva chachoka chitarisa kumashure kudai ko uri kuda apa chiri kungoda attention woti nhai 3+3 chinge chakadai woti Peter uona chichoka chitarisa umwe mashure apa hachina kana vachiri kuziva saka ndova mamwe masigns ningi low self esteem iwayo hanzi nani naLeonora Small House Diaries ndarasika Leonora Small House Diaries, all right, amen. Racho ari kuti yeah, this is reality. Ndizvozvo. Saka zvese izvozvo zvinodi zvinokanganisa. Ilo self esteem yese iyoyo unoza munhu anotsvaga way yake coping mechanism hanzi napiwe kwaunjanji gege this is too powerful evangelist. Wakutondiseka pia akuseka zvake. Hanzi napi manje pano tinovagona zvedu vanovhengedzera vedu musadaro munhu anenge is a cry for help mukuona munhu auya achidaroka mupe kugara mumuti chimbozorora we love you chaarungoda kuudzwa kuti we love you takugamuchira fungete takatokumirira we love you so much munobva maona azodzikama kuswera mangwana ozoona inga aripo nhasi kana kuti comment pepe aingotsvaga chinosvika chichiita kuti anotiswe nekukurumidza because ari kuda kungonzi we love you welcome ndozvinhu zvimwe zvacho hanzi potai muchidzokorora Sisimeli thank you mufundisi munokwanisa kuita maaudio here tigopa hama dzedu dzisiri paFacebook zvatichaita tichaningina I wish daenda ndarekodha but ticharamba tichisangana saka ndo zvimwe zvacho izvozvo zvekuti reaction yaunoita kana muri mumba kumurume manje anenge achikurejecta uya unomboda kuti mumwe musi wombobatwa nemweya wakwanhingi wekwachihera wopenga ona hazidararera hazisi kana kutombochoka zvaro iro ratobuda ratoenda futi kumba kwaGrace kuya zvaramba apa low self esteem yapwanyika mainhiya muri kuedza kuda kushinga asi mumwe mukati mabvaruka muri mamira moedza mangwana kumboita understanding mofuma muchiimba masongo ekuchechi makapfava mobika breakfast zvese zvaanoda mabika mukuedza kuzvinini pisasa apa that's not you muri kupretenda low self esteem inoita kuti you cannot stay for long muri zvausiri munhu hapana change bvaru futi machinja saka low self esteem inokuita kuti uend up usisazive who you are even iwewe unoend up usisatombozive kuti who you are saka ndo zvimwe zvacho saka nguva dzedu padzave dzachi tane nguma hours mangani pane vari kutarisana handisonyatsoona time taita mahours mangani tiri panapa taita mahours mangani pana ari kuona kuti ane mahours mangani kutaura kwacho unenge chingotaura naye pana ari kuziva kuti ane mahours mangani erandudzewo ndingazodzingwa naSisimeli ndikaitwa rejection Sisimeli musandirejectewo tane mahours mangani vedu handidi kurejectwa pano nai tane maili tane 2 hours my when ndino rejectwa handidi kudzingwa my god ndingazorejectwa naSisimeli 1 hour 33 handina hangu nyanya kupfuuridza 90 minutes dziri right saka aiwa tochimbogumira panapa kwanhasi totarisira kuti musi wechipiri tichadzoka zvakare tocontinue saka from next week toda kucontinue nyaya rejection kuti mareactions and how to deal with them, how do we come out. Saka tozocontinue next week but kune vamwe vangu vachibvunza ndinowanzoita kune vane ma-spiritual issues rather vanga vachibvunza nezvekuti kana iri spiritual Monday night nema-Wednesday night ndowanzoita ma-midnight prayers ekubreaka ma-altars nekubreaka ma-issues akaita sewaya tunoita ma-declarations because kukunda kwaunoita zvinhu zvema-spiritual unokunda nemutaura nemuromo wako don't musajaira kungomhanya muchingonoitirwa muchingonoitiswa muchingovhiringidzika zvimwe hazvidi kuburitsa mari zvinongoda kuburitsa mashoko mumuromo mako saka we teach people to pray for themselves Mwari vakati kana ukandidana ndichakunzwa iwe ukadana iwewe iyewe unogona kutodana Mwari vakatoswera vazviita Mwari vakamironzwa voice rako saka iwe wega ukangodzidza kuti ndoda kuvazivawo Mwari vava tese hatina kutanga tichivaziva taimhanyawo munyika zvakatonyanya taipindawo nen'anga dzese taipfuura nemutimhanya tichigezwa nemiswe unoziva pamwe kuti waigezwa nemuswe so nemuswe
tichitotsvagawo titi pane zvinoita tichizvita ana big sis tichizviti ndina matindonamatirwa aya asi takazozviona kuti you know what zvimwe zvotongoda kuti ubudise muromo wako wega uchishedzera Mwari vakunzwe vataure newe wega. Saka kune vanenge vaizvodavo zvespiritual munozogona kuteera peji rangu rakanzi Evangelist Deborah, munongoriona peji rangu moti mouya muchitongojera muchingonawo zvatiri kuita. Ndinoitawo nematalk show ndiri kudzidziswawo naSimeli, tinoitawo matalk show edu akangodaita saSimeli but isusu tinoita tichizviita hedu pachichechi tichizoita kuti semunhu wechechi how do you deal with such issues, but ndotenda Simeli zvokuti because ndivo mentor vedu ndivo teacher vedu vari kutidzidzisawo zvesocial media kubuda tichitawo zvinhu zvakadai. You know, we have to appreciate each other. Pane chakanaka. Simeli is a good mentor, she's a teacher, she's got a good heart, and munhu anobatsira vanoda kubatsirika. Saka we thank God as women tichisimudzirana tichimira tese tichinamata pamwe chete tichisangana pano tichimboseka tichidhila nerejection tichimboudzana zviri kuitika mudzimba umu. Kana pana aruda hake kufona ane charuda kutaura maybe ndochingopa 5 minutes kana 10 minutes. Kana pana ane charuda kana nyaya yake rejection yaari kuda kuti yangu yakazodai kana kuti ndakambonzwawo yakadai ndapina paWhatsApp number iyo. Kana pana ari kufila kuti aruda kuti timboseka kana kuti timboongorora nyaya yake yanga ichimunetsa mwoyo make tomboti pa 5 minutes idzi tingonzwa kuti pana ane chekutaura kana chekukomenta kana pana ari kunzwa yake kuti aruda kuti ambotaura pari pafoni ndapina namba dzangu idzo. Unogona kumbofona tongonzwawo tongoonesana kana kascenario 1 kenyaya rejection kana pana anayo nyaya rejection yaanoti imi muri kutaura nyaya ndakazombona imwe rejection iri serious. Mozwa kuti nyaya rejection iyoyi ndo inozouraisa munhu. I think I remember umwe akatozozviuraya nenyaya yekurambwa. Ife nyaya dzakawanda dzevanhu vanozviuraya. Rejection ukasaingwarira ka zvinoita rejection kana iri spiritual kazhinji manje inenge ichida kuti ufe handiti. Saka mweya uya vanotanga kutaura newe uchikudzwa kuti ukazviuraya unenge wavakaurisa. Muri kunzwa Satani zvaanoita onzi unenge wavakaurisa. Unenge uzovakaurisa sei ukafa uri kuenda wega. Vanhu vaya vari kusara vachitotendeuka. Saka mweya werejection unoattracta depression, unoattracta high blood pressure, unoattracta suicidal, unoattracta kuzviramba. And motivation, unoona munhu aimbogeza kana makeup achaisa kana mukanwa achakwesha kana kudi. Rejection is dangerous. Rejection is dangerous. Saka whatever we do, let's talk, let's not suffer. That's why tine page yaSimeli. Let's talk, let's talk. Kana uchisuffer depression kana rejection yakakutangira zvimwe zvinhu zvokuti hausugona kudhila nazvo, don't suffer in silence. Let's talk. Simeli varipo. We can help each other. We can talk. We can pray with you. We can encourage you. But out of you, you are a prayer warrior. Uri zhozhi. Mwari ukatoshedza nevoice rako vanokunzwa. Saka ndo zvatingangoti kwanhasi. Takunda. You know ndatosefungidzwa naPridzo rati Satani imbwa shemu. You know what? Zvimwe zvanaida kutotaura. Do you know kuti takasikwa so tese munhu wese anoda kuve loved. Saka nenyaya kuti munhu wese anoda kuve loved. Even ma-animals chaiwo akasikwa naMwari anotoda kuve loved. Imbwa chaidzo munozwa kuti imbwa ikasabuwana love neattention inofa. Inotorwara yotofa. Nenyaya yekuda love. Unozoona pamwe ukaenda kwavheti wanzi no, ingopota muchistroke nzeve. Wotona imbwa yanga yakupera yatodi yakutoti vhavhu yakutomhanya yakutomhanyisa chimuswe. Imbwa inobva yakuratidza kana yafara inenge yakuti kamuswe kayo pa kuratidza kuti zvaita ndawana attention. Saka sometimes kumwe kurwara kupusa kusafara kungonzwa kuti munoti happy so ndakangosungikana inyaya kushaya chi love and attention. Rejection inorwadza and it's real. Ngatisablame mozva kuti mangoma munhu anenge achita go through rejection arambwa neboyfriend. Iwe zvikuti wasiya mani ndosvanga tutozira kudya. You have to be careful how you put things across. Heartbreak inorwadza. Rejection inorwadza. Because rejection iri kureva kuti your life has been rejected. Everything about you has been rejected. Kana wangori mukadzi ane murume unotanga kubvunza kuti asi pane chandaitadza, asi pane zvandisina kugona kuita zvakanaka, and it kills the inner person in you. It can kill you softly. Saka inorwadza. Maitina uri kuti inotoda self actualization is kana counseling. Yes, ukasawana counseling unogona kutambura uchifunga kuti uri kuzviprotecta uchizvikuvadza. Saka let's not overlook nyaya rejection. Because say ndatanga nerejection ndanchiti toda kutaura ma-issues
Am I relationships? Why some of our relationships don't work? Why some of our marriages don't work? Why sometimes it's no confidence, low self-esteem, no confidence. Second, rejection because it's the main cause of all those. But we will address each one by one as we go. Second, ndinotenda nekuuya kwamaita pano, ndinotenda nekundigamuchira kwandaita, handisi kufila hangu rejected. I'm feeling loved. Mighty navati true tinoda self-actualization. Thank you. Hidha mufaro ari kuombera tumaoko. Amenoti ndo chinonzi avita herecho. Chiri kundigamuchira icho chandipwanya rejection yese. Thank you Heather. Aunt na Grace Makufa, thanks so much rejection apo mazvita henyu. Thank you. Murutopwanyawo rejection mandiri. Saka, you know, everyone wants to be accepted and appreciated. Aunt Namili, it's refreshing to hear positive, uplifting topics like this. God bless you. Thank you so much. I think patodzokera kumabasa mangwana zvinenge zvachinja. Your presentation matters. You know, inini ndakamboti ndinomboita mamwe sessions andinoita hangu nevanhu chero etiquette. One, dress the way you want to be addressed. Zvawakapfeka, zvaunopfeka, whether iminiskirt yako ukapfeka netumatais twako nekagogo kako, you look so well. Saka whatever uchipfeka, remember you will be addressed by the way people start to judge you. Uchingosvika nezvawakatopfeka usati wataura usavhura muromo, munhu anenge atodecide kuti ari kuda kunzwa zvauchataura here kana kuti haasi kuda. So dress the way you want to be addressed. Number two, present yourself as someone are happy and are not accepter. Pana munhu kuti achisvika panzvimbo so anenge akaita gloomy kumeso unoshozoti is everything okay? Yes. Zvondochitanga kumupinda ndomupinda ndichibvunza nhasi kuri kunaya weather kwamabva kuri sei? Kuri right. So, you know, your presentation be like a flower. She go up and she unika life. How is it here? I'm looking forward. I had so many nice things about this place. After 2 days. Oh, but I had so many things, good things about this place. Reception chinyoka chacho wobwanzwa ndini Joyce areko but oh my god aupo wafinyama uti oh okay ndo chacho chia oh Joyce, you know what, I've heard so many good things about you, my god. No even pandakaya pa interview I was told kuti ndiwe receptionist. I look so much forward. I hope you muchandibato zvakanaka. You know kana svika panzvimbo I don't know everything. I know kuti unogona kufunga ndogona zvese unongochingondibatisawo ndiwanda kutotemba naye. Unobvona kuti Joyce cheche chasimudza mapapiro manje because ndo zvachinoda. Wotoona Joyce we ainza haitike wo rutodila naye zvichita. Apa iwo wangochikwidza mandege mashanga because sometimes you have to be wise. Chiri kutotsvaga validation and acceptance. Ukaona chimunhu chinonetsa sterekidzimwe nguva pamabasa chine low self esteem. Saka kana udodila nacho ka chikwidziridze uchizadze self esteem isimo yoyo. Ukachidzadza unoona chakukwanisa kushanda newe zvakanaka. Saka sometimes zvimwe zvitombode hondo. Kuswera muchikakavaradzana muchirwidzana muchirwira chinhu kana ukaona kuti apa munhu yari kuda competition muuzoti wawina watopedza naye. Mapfekera unoita ndiwe number 1. Maiwe madriver unoita ndiwe number 1. Maiwe mota yako ndiyo number 1. Wotoona chimunhu chachanga chinetsanetsa chaisa musoro pasi chadzikama. Saka sometimes some wars that we fight are not necessary. Ari kufaitira kunzi ndiye number 1. Kumuudza nemuromo chete kuti ndiwe number 1 unotorerwa chi? Hapana. You gain your peace. Wamupa zvaari kuda kunzwa, mumabuda kunzwa mashoko ekuti wakanaka. Skin yako yakanaka zvoti mazuva ano kusamika pipi. You look beautiful. Wotoona chimunhu chachanga chichifunga kuti chiri mucompetition newe chatodzikama. Saka some of it zvinongozoda wisdom. But anyway, thank you so much, my diaries. Sisimeli, thank you so much, my sister. My God, Mwari wakuitira zvakanaka. Thank you so much for this opportunity as women. Kungowana nguva yekumbotambawo zvedu tichitaurirana as women kudai zvinongonakidza. Tichingotaurirana pasina kuti ana anoziva zvese. Tiri kungoshiya zvatongoziva zvinoitika mazuva ese. Saka I hope to meet you again next week by grace. I think Sisimeli vaya vanogona kuti createra imwe mukana wekuti tigoya tipedzise topic yedu tichingofara tichingoita zvakanaka. We are a community and we can play a party yako ndika play a party yangu tikadanana tikagamuchirana tikazivana kuti ningane weakness yakati ninganogona chakati tichingosimudzirana takadaro. Together we stand, divided we fall. May God bless you. May God bless you. Kana pana ane chiri kumunetsa Mwari ngavadhile nacho. Kana pana ari kuchema Mwari ngavamunyaradze. Kana pana ari kusafa rejection
Mwari ngavazadze emptiness iri mauri. Ndangotaura zvangu shoko rino ndichipedza ndichiti inini hangu semunhu anoverenga bhaibheri ndinoziva kuti pane emptiness inongoda Jesu. Pane imwe emptiness yekuti hauiwane mushamwari, hauiwane muvana, hauiwane mumurume, hauiwane anywhere else. Iyoyo ndoiziva inini ndaitomborinayo emptiness iyoyo. Ndaimhanya kwese kwese ndichitsvaga kuti ndifiliwe emptiness iyoyo, asi pandakawana Jesu yakazadzikiswa. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Chauri kutsvaga ngachiwanike nezita raJesu. Vakasungwa ngavasunungurwe nezita raJesu. Thank you so much for joining me. We meet again next week. Sisi Meli, thank you so much, woman of God. Ndinotenda chaizvo naupenyu hwenyu. You are God given in our generation. Mwari ngavakurwirei, hondo dzenyu ngavakutungamirei nekusingaperi. Amen. Bye bye. God bless you.